Hai kupima muchitamba asikana zvimwe zvelambozunza uchimbozvifadza ukamirira kuti uchanakidzwa nevanhu unogona kushaya nokunakidza. Hanzi ndoda kuvafonera kuti hello Mwari, pane vanhu vari kunditsara. Unoza paupenyu panoita munhu anokutsara so yokuti unoshautwa udzani, asi unongoti hello Mwari. Hanzi musapindire physically, iya isi unomboda physically aedza ega ndobva aona kuti ega nephysical haisi kuita. Saka akuti hello Mwari chipindirai spiritually because ndikuona kuti iri kuda spiritually. Kasonga nemusoro zvekutika kakamukanzo kateresesa so kaprayer kari powerful kasonga kaka. Hello Mwari, because Mwari vanoti call unto me, ndidaidze, namata kwandiri ndishevedze, kana zvaoma ndishedze ndigokudaira. Saka ari kudaidza Mwari kuti daira yasi kana makupinda muchiuya munyaya yacho ekaya kune kupinda physically havanzwi vanhu vacho kuphysical uko. Pari kuda spiritually. Kana mabata kuspiritually kuphysical akuchanetsa. Saka nhasi ndinongotiwo Mwari hamene pauri kutsarwa kuti kutsarwa papi, dai Mwari vapindira spiritually pauri kutsarwa nezita raJesu. Achiti haleluya vasikana, moroi vedu wenhasi hamusi kundibata zvakanaka nhasini. Hallo Grace Mukusha, nhasi ndiwatanga kukomenta, thank you so much. Hanzi hallo Debra, hallo uri sei? Hallo Agnes, aitiripo gift shoko. Hallo Agolide tete vangu machuma muri sei kwamwene? Martha Matleza uri sei mwanangu? Charity Mulambo, Beauty mamoyo wacho, Yuvoni Tawanda Katsande, Julie Martha Chiedza, Gina muri sei mese vedu we muri sei? I love you with the love of God. Ndokudai mese tinotanga nekufanana rudo pano. Mai Ada, Charity, Anna muri sei? Eve Sabawo uri sei? Hanzi titambire murora naamwene vangu amachuma vari pana vatete musadaro wedwe. Asi ndambodzika ana nchitamba kusero kuna ndakahwanda ndichitamba zvekuti dhu. Ndatamba ndidi kunyepa because ndachitodzawo Mwari wangu ndinavo vari kunditsara futi vandanchitoripotero kuna Mwari wangu kuti hallo Mwari varipo vari kuda kunditsara. Munhu wese unotori namunhu wako vada kutsara wekuti unoziva kuti vanhu vakuda kunditsara manje zvakuda kuti Mwari vapindire spiritually. Saka aziva kokudaidza, ngatizive kokudaidza. Matilda uri right here, Lois Pagiwa uri right here, Nokutenda uri sei, Gina uri sei, amai vangu Ruth nyakubereka makadi mama muri sei ko mama vangu. Yamza Rachel Yusitakazi Ethel Pamsa Kamchacha. Wow, what a name, that's beautiful. Gina Tambaoga, Eli Bebe, Prophetess, Tina Sande, Mama Moyo Rumbi, Cindy Manungo, Mese Makadi, and you welcome. Tasangana Shakare, Tazoka Pachirongwa chedu CHEMADZIMAI. Chatombo, Sununguka Chungone Sana Nekubatsirana. Hapana azvireve kuti pane munhu wana anoziva zvese. Tinenge tingoonesa nemasituations atiri kusangana nawo. Last week taitaura nyaya yemahabits nemacharacters anoita kuti marelationship edu asabude zvakanaka, mungave mushamwari, mungave mudzimba dzatakaroorwa, mungave muhama neshamwari, nemumarelationships atiri kubuilda vamwe vada kuroorwa. Saka taingoonesana kuti zvingafambe sei, zvinogona kunge zviri zvinhu zvidiki-diki. Munonzi kazhinji unogona kutofungira kuti uri kuroiwa usiri kuroiwa, but turi tunhu tudiki-diki tikaona unge uri kudi kudingikina. Hanzi nagift shoko, please nhasi musanyanya kunyudza gejo. Nhai gift, saka uda kunditauredze gift murume here kana kuti mukadzi? Gift ndiudze uri murume here kana kuti uri mukadzi? Because handichakunzwisisa kuti musanyudze gejo, saka uda kuti tisabate here nyaya dzakakosha. Gift yoga ndo ndimi munenge ana musoro bhangu vari kutinetsa imimi ana gift. Gift ndiudze uri murume here kana kuti uri mukadzi? Hanzi naDiana Hove, Evangelist, looking very beautiful today as usual. Thanks Diana, thank you so much. Unozokanzi you are looking beautiful, unobvanzwa manyawi, so nditozwa kamwe kakungonzwa kuda kungodada so nemakomenti yawandipa Diana, thank you so much. Hanzi naSquid Queen, Squid Queen ari kudedza. Ngatidedzewo vaningina, ngatidedze vakoma, ngatidedze shamwari. Pane zvimwe zvinhu zvaunogona unyara kutsurawo shamwari yako so but ukauya anongozvinzwira ega ungoti handiti wazvinzwa. Apa iwe unongoda kuti azvinzwa ushotomudza sei, unotongwara. Unongodedzawo munin'ina wako ndizvo ari kuoma musoro iwo uchiona kuti kamunhu kari kuda yeupaka but kada kuoma musoro kachidaita pride. Unongokadaidza ungokati shamwari imboya ungozvinzwirawo. Anobva angozvigadzirisawo akadaro ega. Zvimwe zvinhu munhu anongozvigadzirisa ega. Tese taito tisingagonekewo zvimwe zvinhu asi unoenda uchidzidza with time. Hanzi naningi Thelma ndiri mukadzi sisi. Kuti kausuda kuti tinyudze gejo sei? Asi takabata mapatsi here last time nai gift. Tinenge takabata mapatsi ndo zvandiri kuona. Maybe takabata mapatsi sora hapo kana takabata mapatsi. But tinenge chingoti tionesane shamwari because unoziva
vakadzi tikasatobatana kuita an army so yekuudzanawo matips nekuchengetedzana katinogona kudi kurasika zvimwe zvinhu. Maproblems atusangana nawo mamwe chete hapana anambonyanya kusiyana, anogona kusiyana maseasons, because maseasons chero marelationships pane mahoneymoon period, pozoita mareality period, pozoita ma-fighting period, pozoita ma-peace and reconciliation period, kana kuti ma-breaking period. Saka macycle emarelationships ane macycles, ende ukasaziva cycle yauri unogona futi kunetseka stereki, because cycle inenge season, macycles emarelationships they change. Saka ndo zvimwe zvatoda kuti tichionesana futi tichifamba takadaro handiti. Saka last week taitaura nyaya yemacharacter nemabehaviors anokanganisa marelationship. Nhasi tinoda kutarisa, ndataura ndikati nhasi toda kutarisa mabarriers to successful relationships. Saka pamabarriers apa ndikatenderwa nenguva toda kuti titarise maphysical barriers anova zvimwe zvatakatotaura kudhara. Poita ma-emotional boundaries, mabarriers ema-emotions anokonzerwa nema-emotions. Pozoita ma-spiritual atanitaura kuti pindirai spiritually. Pane mamwe akuda ma-spiritual ekuti unenge uri munhu bhobho zvimwe zvesewo wacho, munhu uri kudana naye wacho futi bhobho zvinhu zvese, asi some reason zviri kungoramba kungenga. Panenge pane ma-spiritual dzimwe nguva. Then poita ma-physical ekuti kakuita kenyu mese so muri kufanira kuti paite mwana oitwa panel beat kuti anenge mahinji aya anokwanisa kupinda naye, rimwe rikarebesa chete hazvibatani. Saka panotoda kuchekerera mahinji kuti zvipindane kudai kuti zvibva zvatigetyegedye mumarelationships. Saka ndo zvatiri kungoonesana. The reason why tiri kunyanya kutaura nyaya yemarelationships is it is what makes a human being, it is the life of a human being. Marelationship nechinhu chinonzi munhu mupenyu hazvisiyane. Ukati inini I don't care nyaya yemarelationship handikuinzwa handidi, yes it's fine, but you live a miserable and lonely life. Pane zvimwe zvinhu zvokuti hausi kuitira kuti uri kunyengerera, kana chiti ngatilook at ways that can better ourselves or our lives. Hakusi kwekuti uri kunyengerera munhu aiwa. Kana ukaitawo munhu akanaka hazvirevo kuti uri kunyengerera kuti vanhu ndidei, uri kuda kungogarisika semunhu woku, respect yako yakakosha. Unogona kuluza respect yako nezvinhu zvidiki zvaunogona kugadzirisa. Saka chinhu chinonzi respect chakakosha, chinhu chinonzi unhu, chinhu chinonzi munhu, unhu wako hwakakosha. Unogona kunge uchitoita zvimwe zvinhu zvaitwa nevamwe vanhu vese, wakamboona kuti munogona kuita zvinhu makawanda, chinhu chimwe chete ichocho, asi panobuda rimwe zita hwani rinokonzi anenge aite anga achitoridza hello Mwari fungepo paya nhai. Vanhu vese vagoridza hello Mwari hapana anomborwadziwa nazvo, asi zvikaitwa newe zvinoita kunge hameno wachienda mubhawa ukanoita hameno. Saka ndo zvekuti pane tunhu tudiki twatinongoda kudii kungoti tigadzirise tiite better people, not for anyone. You don't aim to be a better person for someone. You don't do it for anyone, you do it for yourself. One thing chandoda kuti tidzidzisane ndechekuti you never compete with anyone muupenyu, but you compete with a better version of you. Where you are a better version of what you are today. Saka you compete against yourself. And competition yako ndeyekuti I want to become better. Inini unoza ukaita better in yourself, you've got self pride yaunoita. Saka ndo yauri kubuilda, you are building yourself. Saka patiri kuita zvese izvi hatisi kukubuilda kuti tiri kuti ndokuti ugoita ugodiwa kana kuti izvozvo a bonus, ma benefits. It's about you being good about yourself. It's about you looking after yourself and being a better version of yourself. Hanzi nadeliwe ndanga ndatosara hello Evangelist kuongori kupi deliwe ingawanishi advert cheswa maskati chaiwo kuti muwerengo muone kuti asikana musadaro inde ichoto ndine shamwari dzangu dzandisuwa ndo yapana pandoona mamusema hamusina kuona kuti ndapaiswa advert musadaro. So vasikana musadaro ndanda kusuwa imani. Saka ndo zvimwe zvacho zvatinenge tichitaura nezvazvo nemarelationships yakakosha, because ukasatambirika mumasociety kana mumarelationships you are bound to be distressed. Unogona kutosafa mental health breakdown niye kuti hausi kugamuchirika. Maybe it's spiritual, maybe it's emotional, maybe it's physical. Ndo zvatoda kuti tionesane nhasi. Saka I know kuti takabata maphysical wakati wandei pataitaura kubva tichitaura nyaya yekuma-background kuti chekutanga muma-relationship, asi tisati taenda mberi ngatimbotange tine chinhu wani chatisati taita. Ndofunga matochiziva hatisati tamhoresa SIS MELLY. Ngatimbomhorosei SIS MELLY. Ndokumbira tese tikangokanda hello SIS MELLY, hello SIS MELLY, thank you for this time, hello SIS MELLY, thank you for this time. Tinenge tavaratidzawo respect paplatform yavo nekuti hakusi kungwara kana kudii.
iplatform ine yekuti tiri kudzidza, tiri kukura, tiri kupona, all for nothing neplatform yavo. It took a lot kuti platform ino imire. You know misodzi yavakaita go through up to now. Panoya makomo nemakomo, panoya miseve vachivhika vachitira kuti platform imire. Itutouya tongoropafadzwa zvedu. Saka ngatimbomhorosei Simeli tingoti Simeli, thank you murisei. Thank you for this opportunity. Ndibatsireiwo. Hello Simeli, thank you for this opportunity. Hello Simeli, thank you for this opportunity. Tinenge taratidzawo respect nekutenda nekuti hakuzi kuti tine right yekuya paplatform pawo. Nyangwe vakasatotidaidza kuti tiyozopoto tichitaura vanogona ngorivhara peji ravo rongoswera sina munhu, ipeji ravo vanoita zvavanoda naro. Saka opportunity yoyi tinoitenda kuti vatigonesa kuti tiuye sevasikana nevakadzi tichingotaurirana zvedu, tichingobatsirana, tichingosimbisana, tichinkarejana. There is so much loneliness munyika inei. Research iri kuratidza kuti there are so many suicidal deaths and also mental health breakdowns dziri kuitika muvanhu munyika ine vanhu. Inenge iri nyika ine vanhu, mafoni number unawo mufoni mako, asi uri lonely. Unotogona kufa nedepression uri one, usina kana munhu kutaura naye, asi phone number yakazara. Uti ubate uno ari too busy for you, ubate uno ane maissues anotokusiya une stress yakawanda. Vamwe vacho ndove kuti anenge achikukwereta everyday, muso unoramba nemari yako ushamwari unobva wapera. Saka pane kamwe kakuita kenyika soke upenyu kekuti unogona kuita lonely asi vanhu varimo munyika. But kana tine page rakaita serineri tichiuya tigona kutaurirana sezvatiri kuita, totenda Mwari, totenda naSisimeli vakamira kuti page rino rimire, ende ticharamba tichivanamatira kuti page rino Sisimeli come rain come thunder. Mwari ngavakuchengetei nekuti ipeji riri kuponesa mweya yevakawanda, ipeji riri kuwana rubatsiro vanhu vakawanda, ipeji riri kuwana upenyu vanhu vakawanda kuburikidza nekuti Sisimeli makamira kuti peji rino rimire. Saka ndozvimwe zvatoda kuti tange nekudini nekutenda Sisimeli. Aiwa maite henyu mandibatsira, ndaona vazhinji matanga nekutenda Sisimeli. Thank you so much. Ini ndakuchitiwo imimi makadiko vasikana, vaning'ina, varoora, vanatete, vana amwene, vana amai, takangodaro zvingodhivana ipapo. Makadi henyu, how are you feeling today? How are you today? Sometimes you release yourself ukangoti ainini nhasi ndiri kufeel depressed. It's good to release it and say I am feeling depressed but I know I will be fine. How are you feeling today? Tisati tambotaura nyaya dzema-relationship because kuti utodzifunga nyaya ye-relationship iwewe wacho in you. How are you feeling? Hanzi nachuma pati chuma handizoti uri mwana here kana kuti uri tete kana kuti ndiri muroora handizivi, asi ndinofara ndikaona mhuri yekwachuma. Makadii zvenyu vana machuma muri sei? Hanzi nabig low, hello Evangelist, we are highly blessed. Big ari kuti hanzi zuva rangu riri blessed zvese zvakaringana, ndiri kutenda Mwari. Vamwe muri sei? Deliwe hanzi I'm blessed, very good. Ethe wabva achi doing great. Ethe vanogona manje doing great in everything. We thank God for you. Kune kachando kana kuno kufunge ku UK kwatiri kune kachando panze apa pasi kumbonakidza, unogona kutoswera wakarara uchingomuka uenda mufiriji. Unoza wakamboita kaupenyu kaika kuti unongoone stress kana kuti pasina chiri kufamba, usina chekunyatsofunga, pfungwa dzako dzakawandirwa. Unosvika wovhura firiji wotarisa woti ba, wodzokera wombonorara woona TV yobhowa futi woona mune musina kachinhu dzimwe nguva, wouya woivhura futi woiti ba. Ngatimboseke makambokaita here kaupenyu kakadaro kekuti unogona kuita kamwe kastress, so keungoti unongochingovhura firiji asi isina chinhu, iwe usina chawaisa ovhura dho ovhara. Saka zvimwe zvinoitika kuti muupenyu izvozvo. Asi totenda Mwari. Hanzi feeling blessed and uplifted. Ndinonoza Gracia but hanzi more grace to you. Aiwa tinotenda. I believe everyone is okay. Saka tati nhasi tiri kutanga kutarisa ma-physical, ma-reasons ema-unsuccessful relationships, ma-barriers to successful relationships. Hanzi na Rachel taura yenye Evangelist. Nyaya yekuvhura nekuvhara firiji. Hanzi ne-lockdown. I miss your hug, Mama. Thank you so much. Hanzi naRachel, hanzi Evangelist taura amunamboipinda here mafiriji ndikona kunge panapa pane tumamedhemu twechirungu ndofunga isusu vekumakomboni takumbirawo kwamakomboni taiitamba. Ukagarakara muri vana vadiki wewe wasvika wovhura firiji musina chinhu moti ba apa unenge wasvotwa kauvhara wotukwa wonzi iwe marabha anozoita lusi manusavhara wechidaro wouya wotora mvura mune chigubhu chemvura wonwa mvura chosara chakaita mamhororo dzichigubhu wovhara futi dho munenge musina chirimo. Saka those are some of the days. Life is full of seasons.
one thing chatoda kutaurana ndechekuti before you even look at blaming yourself for what upenyu chinhu chinongonzi life chine maseasons. Hakuna life iri straightforward. Chero kune vai vane zvakabatana sei panoita rimwe zuva rinongomuka zvinhu zvakangopiringishana. That is normal, zvinowanika. Asi apa nhasi toda kutaura mamwe maissues ekuti wega unoti wakagara pasi uri kunyatsotarisa kuti asi kana ndakaedza parelationship yangu nanhingi ndakaisa effort ndikadai ndikazvininipisa ndikadii it just didn't work. Mashamwari angu chaiwo it's not working. Kufamily kwangu chako marelationships are not working. Those are some of the things zvatingobatsirana kuonesana kuti if you can play your part then zvimwe tozoona kuti iyi emotional iyi spiritual. Saka ndo zvatoda kutaura nezvazvo nhasi. Amen. Saka ndotanga nekutaura nyaya yekuti takambotaura ndichangoti pfure kumaphysical takakubata for a long time tichitaura nyaya yemaphysical inoinclude family background kwawakabva maexperiences awakaita mufamily menyu mavalues akaiswa pauri mufamily mune mavalues here awakabvawo mumba menyu wakatakura une zvawakadzidziswa here ukadzidziswa upenyu une vanotaurawo newe here mufamily vachikuonesawo vachibatsirana newe genuinely. Saka mafamily mareasons mamwe ndeyekuti mufamily mauri kubva chaimo you are a loner. Kune vamwe vanhu vekuti unenge une vaningina une vakoma asi marelationship acho asina kunyatsobatana zvekuti unoita kunge munhu ari ega. Saka haunawo kutaura naye nhamo dzako, haunawo kushare naye. Times vamwe vanogona kubatsirana vachipanana wisdom vachiita sei, but iwewe unenge usina kana munhu waunobatsirana naye kana anokuonesawo. Saka you find kuti vanhu vakaita sei vavo maissues mamwe ndeyekuti hauna anokuonesa, hauna anokudzidzisawo, unenge uri lone ranger. Saka ndo panobatsirawo magroup anenge anayo because tinenge tichionesana tichibatsirana. You can even build relationships relationship page pano. Ndinotori nevamwe vaningina nevana vakutotambawo nawe kuti anofuma achindudza kuti zvakamira so vachitoita unongo anenge asina a close family member. Saka anenge atowanawo pana patatonongana pano tatohama neshamwari ndo zvakanakira mapeji anayo. Saka nyaya yefoundation it matters. Kwauri kubva mumba mawakabuda chaimo mune mavalues api. Kune vamwe vanawo kuti paanozvarwa mufamily munonamatwa sokuti anotobuda akanamatirwa achizvarwa anenge akatonamatirwa anenge akarwirwa kudhara neminamato yevabereki. Unoona kuti pamwe upenyu hwake hunoita easier. Poita mumwe kuti uri kubuda mba mekuti kuzvarwa kwako chaiko baba namai vakatonetsana ndobva wanziwo baba varamba nhombo vati haisi yavo watorejectwa from birth ndobva amai vazombononyepera umwe next door ndobva vambonogara 3 months ndobva yazooneka kuti nhumbu yaya iri too big for mwedzi yacho ndobva vadzingwa futi ungori mudumbi we vadzingwa pechi 3 ndobva vazoenda kumba kwana tete vakachengetwa musoro vakazvara tete vakachibva pano ndobva vaenda vakanotsvaga basa kanorondo kacho kega kanobva kangokuratidza kuti foundation yange yakaoma. Saka uchikura wakakura uri mwana wekuti waitoudzwa nevamwe kuchikoronzi iwo mama wako anzi vakambononyepera nekuti nhumbu family uchikana ukatsamusana nevamwe wotukwa uchinzi murambiwa saka zvese izvozvo zvinobva zvatobuilda impact paupenyu hwako. Saka mumba mauri kubuda pane vari kubuda mumba mune love mekuti vakakura vari mwana uyo wekuti anonzi what do you want achitengerwa mabirthday present achiitwa sei. Umwe uri kubuda mufamily mekuti birthday rako chero unongoriziva hauna musi warakambotaurwa kana kutombotengwa keke kana kutombonzi nhasi birthday ranhingi hazvinambobvira zvakaitwa mumba menyu. Saka nhasi unowa mukadzi mukuru wane vana dhuze mukana wanawo but because hazvina kuiswa mauri unotozoremindwa nevana kunzi nhasi birthday rangu kwauri wakatokura uchiononge chinhu chinokosha nokuti hauna kukura uchichiitirwa. Saka those are some of my foundational issues ari physical ekwatiri kubva. Pozoita nyaya yekuti mareligious beliefs emabackgrounds akatosiyana. Unogona kunge kwawakabva kwakange pamwe kuchiitwa zvemidzimu iwo pamwe wakatopfekedzwa ukatonzi ndione mudzimu wedzinza kana kuti mufamily ndo zvaiitwa. Wachikura manje muenvironment yawave iye zvino environment yekuti vanhu vese vanonamata but iwewe uri kutenderera musoro why because wakakura uchiona zvemudzimu zvichiitwa kuti uzvisiye zviri kukuremera. Saka kuti ukwane pane vamwe uri kuona kuti uri kutadza kukwana. Saka ndo mamwe maphysical barriers emabackground atinobva. Pozoita zvekuti iwewe wachonawo character yako yakashepwa nei nezvii. Kune mumwe munhu wekuti wakakura uchibatwa rafu uchichengetwa apa wabva apa waenda apa wabva apa waenda apa in the process ukaabuswa sexually. Ndine vasikana vakaona vandotaura navo anotaura chifungeka I am what I am today nenyaya yekuti ndakanga ndichirepwa mufamily ndakarepwa nasekuru ndakarepwa nabamunini nabamukuru naani nehanzvadzi nechii. Saka nenyaya iyoyo haugone kunge wakazvitaura kuno kuti haana munhu wakagona kuudza but zviri kukutambudza iye zvino. Saka character
yako yezvino vanhu vari kukuona une chinhu chaunacho chekuti chiri kushepa mamudhu aunoita, chiri kushepa mafariro aunoita. Ukada kuti farisei ukaona munhu wechirume hana yako yoti b wofunga kuti ndakamborepwa nabamunini, zvokurwadza woita hasha wodaira rafu. Kana wadaro vanhu wotadza kunzwisa kuti chii chiri kumboitika, iri nyaya yebackground yekwawakabva. Saka zvese izvozvo zvimwe zvezvinhu zvinodi zvinoafekta muupenyu. Saka patinosangana paipaya iwe unogona kutoona munhu onzi nhingi marelationship ake haamboshande ari rude hysteric and ari rafu, hameno karafu kaanongoita. Kana kuti iwe wacho hauzvinzwisisa kuti sei uchiita rafu, unogona kutowana pamwe munhu ari right ari kuda kuti ataure newe nezvekukuroora. Paanongoti ndakuda kukuroora unotanga kuita dzimwe hasha, wotanga kunzwa kuvenga munhu iyeye, wototanga kumudzima nhamba yake hauchada kumuona. Zvese izvozvo zvimwe zvinoshepwa nemaenvironmental effects ezvawakaita go through. Saka foundation ine basa. Saka nhasi ndingoti hangu as we are moving, kutaura kwandaita dhuze ndatobata mapatsi omwe munhu akaita go through sexual abuse ari mudiki, maybe ndatobata mapatsi omwe munhu akachengetwa one household after the other, achibatwa rafu achiita sei, and you don't know how to deal with it. You are trying by all means, but you can't love other people. Why? Because uri full of that bitterness and experiences. Saka iwo vamwe vanhu vari kutarisira kuti uchipinda marelationship uchifara, but iwe wakaremerwa nezvawakaita go through, you are full of bitterness. Saka ndo mamwe maphysical issues evanhu ekuti muupenyu hwedu we have got issues pertaining to our past. Saka nhasi ndoda kutanga bitterness neye unforgiveness, kuti sometimes you find kuti marelationships awakuda kufoma iye zvino iwewe wakatozara mumwoyo mako nebitterness yezvawakaita go through. Maybe wakakura uchirejectwa, mai vako vachienda vasingazikanwa kuti vari kupi, pamwe hautovazivi, wakachengetwa namainini pavakaroorwa ukaiswa kwambuya kuya ukaiswa kwasekuru, uchibatwa rafu ndiwaitiswa zvese. Now upenyu hwako hwaanani, upenyu hwako wakazviti nadzidi kunzwa kana hama imwe chete because of what I went through. Saka wadaro unogona kufunga kuti wapedza chikamu ichocho, but because zvichiri kurema mwoyo mako zvinoita effect mucharacter yako, zvinoita effect muattitude yako. Ndopa unoona pepe unenge wakanyerera uchiita basa rako unzwa kuti wakatsamwei, kuti handinambotsamwei, zvinzi kumeso kwako zvakwakaita. Ma-feelings aya aunawo anenge achiita overlap mumagestures, even muvoice rako. Ndo pamwe vanhu aive kuti unoti uchingomutsika sopo, ungomutsika nebhutsu by mistake, amaiwe anopupa furo rekuti unoti naimi inga ndati sorry, manje wongombonditsikirei, pozoita kuti munhu iyeka haagone kuita marelationships anolasta. Chero munhu anga achimuda zvinengei, iye pachake chaiye anobudisa uturu hunovava husingagarike nawo. Saka ndo zvimwe zvacho zvatiri kuti ma-reasons, ma-barriers ema-relationships. Ungakurumidza kuti tete kana ambuya kana chii ndakaroiwa aiwa, pane hunye huri kuda kubudiswa mauri, unenge wakatakura kamwe kahunye kausingazive kuti ndine hunye ihwohwo hunovava. Saka kazhinji zvinozoitika manje vanhu vakaita seiwavo, handisi kuti ndo zvese, ndingopa mamwe ma-examples wezvimwe zvinodariswa. Unogona kuti ukaita relationship iwe unenge une mazimudhu iwayo nemazihasha iwayo, munhu wanga achikuda uya woti ndazvisarenda osiya, iwe wotizvo pamwe ndiye handitadzira akangosiya akadisappear. Maybe akatoona kuti kana ndigare newe pasi ndikuudzwa kuti ndine ma-issues aya hautaurike newe, you are too moody and too bitter. Hanzi nadeliwe God paipapo woman of God, bitterness and unforgiveness. Saka because you are too bitter, munhu uya kuti achide kurizina newe anotoona kuti hapana mukana wokurizina. Saka the best anoti rega ningodisappear quietly, anenge akutokutya because unenge une kamwe kakupenga so kanenge kahunye. Kune vamwe vanhu kuti kana katanga kupenga so haugone kana kumudaira, unoita kunge kanhu katikitiki so kana hasha dzake dzabata. I know kuti tinozombozvipembedza chiti ndine ana Chihera, ndine vana Soko Murewa, ndine vana Moyo, ndine anani. I know kuti zvedu todada nemutupo yedu, but sometimes usanyanya kufarira kupembedza kunzi unopenga stereki. Kupuwa zita rekunzi ninge anopenga hatangike. Usafunga kuti zvineka respect. I know kuti dzimwe nguva unobva kuti manje ndivanondiziva musha wese, inini vanondiziva. Yes, it can be good panguva iyoyo, but unogona futi kuruza zvinhu zvakanaka nekazita ikako kekunzi hautangike. Nekuti uchasvika pamwe panhu pekunzi parikudoka, unoziva muupenyu unotodoka reference kevamwe vanhu. Munhu akudawo kuroora oti nhai ndoda kuroora zvonzi ndoda kuroora upi, ndoda kuroora kwanhingi kini kuzaka. Uri kureva nechepapi, ndikureva panhingi panhingi. Zvonzi iwe uda kuroora ani, ndoda kuroora nhingi mwana wakwanhingi anonzi ani. Zvonzi unenge watiomesera, hagarike naye.
anopenga zvekuti dhu. Saka uri kuona kuti kupenga kuya kunogona futi kukuvharira marelationships ari potential. Saka ina hangu ndingoti I know kuti tinopenga tese tikaita hasha tinombosvika pekuti tinombodziruza kana kutodii, but rega kubva wafarira kutopuhwa zita rekunzi handitangike. Indakatozona mumwe aidada zvikanzi manje inini musha kwedu vanotondiziva, inini handitirwe mahumbu handitangike, vanotondiziva kuti ndikatanga kutaura inini musha wese unotizii. Zvinogona kudadisa nguva iyoyo, but zvine malong term impacts ekuti kana wakuzoda manje kuti vanhu vakugamuchire semunhu asingapenge, kwavari vanenge vatokupa lebo yekuti ninge hatangike, ende hakuna unogona kuzofarirwa mumwe mukana yaunge uchida. Saka zvakanaka tinoita hasha tese, kana isusuwo tinodziita tese, kana ndinodziita, but zvinoda kuti tive necontrol. Nyaya yokutadza kuita control yehasha, enga yatiri kuti enga, ndiri kutenderera, handisi kuda hangu nyatsotaura zita racho rekuti enga, kuti chekutanga munhu ive necontrol yechinhu chinonzi enga paupenyu hwako. No matter kuti ine advantage enga yacho kana haina, ngaionekwe ichiuyawo pari necessary, asi ichipera zvine hunhu. Ndofunga vazhinji munondiziva ndichiti nyangwe tichitsamwa ngatitsamwe zvinotisiya tine kadignity. So ndaimbokuudza kuti inini kudhara ndaive nechiti ndikatsamwa ndaipwanya matv, ndaipwanya ndodini, ndoita hasha, ndopwanya zvinhu zvese moita, ndoti kuti nyatsoonekwa kuti ndatsamwa. But wezoona after 2 days ndakunotenga futi magirasi aya, ndakunotenga futi maplates aya, wozoona kuti zviri foolish. Saka kutsamwa kuri foolish, kutsamwa kune kahufoolishness kekuti kana vakuona vaivambonoti munhu hadzina kunyatsokuwana, unobva waratidza kamwe kakupusa kafoolishness. Chero wangoda kuratidza hasha wacho yega anozokuseka pasaidi oti pipipip dzatenga magirasi aya futi akambopwanywa. Saka unozvipa kahasha kasina respect. Saka you find kuti when it comes to respect, kahasha kako ikako kanokupwanyira respect instead of build your respect. Pano munhu kuti akatsamwa anombozviseparata, ozouya achitaura akapfava, unonzwa musha wese uchiti panyaya dzinoda kugadzirwa idzi dei dzainhingi ningi anotogona, ningi ane wisdom, haabhabhauke, haapaparike. Wauti kusaka kupaparika, aiwa, unozoona sure iwe unenge wakachenjera kudarika vanhu vese, but nenyaya kuti unopaparika, information ikaitika unopaparika, unobhabhauka. Unoona mumwe munhu asina kana basa mufamily wokuti iwe unenge uchitomuona kunge asina kukosha, asi kana pakutaurwa nyaya dzakadzama ndiye anonzi mudedze, ari sober, ari steady. Saka chinhu chinotodawo kudzidzirwa, hatidi kunyeperana. Zvazvo kuti anzi inini manje handikainoti control, hatidi kunyeperana vasikana, nhasi munichanditsamwira, nhasi ndoda kusvina rimwe zimota. Hakuna chinhu chinonzi handigona kuzvicontrola. Munhu wese unokwanisa kuzvicontrola. You just need to train yourself. That's all. Hanzi naFortune, I used to know a woman aiti akatanga kupopota ari pamusika, aipopota the whole day, literally the whole day. Kubva achitanga kuronga musika wake kusvika manhero akutura mutswanda yake kuenda kumba kwake, she would only stop to drink and swallow. She would go on achipopota. And waiona kuti musi waitoruza makastoma because vanhu havanakidzwa nekuzotenga pane noise. Saka unogona kutozvipunzira zvinhu nenyaya yekuti unozvipembedza. Ndingotaura kuti ngatisanyanya kufarira kuzvipembedza kuti inini handinodzana handiitike, hachisi chinhu chakanaka. I know kuti nhasi muchandivenga vamwe mashamwari angu aya, nhasi munogona kunditsamwira, but ndingokuudzewo chokwadi, tiri kusvinana mamota, hachisi chinhu chakanaka kunzi unopenga stereki, kuita mbiri yekunzi unopenga stereki. Chinhu chakanaka panguva iyoyo kana uchiwana justice, asi unogona futi kuwana justice newisdom. Saka chandinotaura ndechekuti iva newisdom yekusolva zvinhu, iva nemastrategy ane wisdom ekusolva zvinhu. Hazvisi zvese zvinongogona kupera nekupopota. Apo naapo unombopopotawo kana waona kuti wakunyanya kuda kupa kuita vanhu vakukutsara, unogona kumbopopotawo, asi kana zvichigona pane zvimwe zvinoda wisdom, zvinoda kutaura, pane panoda kuraise voice, poita panoda kulower voice. Do you know kuti unogona kutowina hondo yakakura stereki nekulower voice sometimes. Unotowina hondo yange yakakura, asiwo wataura zvine mutsigo nevoice riri pasi. Saka ndo chimwe chandingotaura kuti ndo mamwe mareason. Unozotariswa chimwe munhu unonzwa murume achiti ndakamutadza, kupenga kwacho bodo, kunozonyanya. Azvipere. Tese tinozvita vakadzi. Murume wako akakutadzira nhasi, unogona kutaura zvakaitika marimwe zuro nezvelast year but one. Asi kana nguva yekupera yakupopotedzana yadi yapera, ngaichipera, poita nguva yekufara. Zvino pakazoramba nyaya dzichingoita one after the other, one after the other, one after the other, munogona kupedzisira mufaro futi pasisina. Kana mufaro pasisina ndopaipa kuzoti marwei kana apinda marwei anosvika achisekerera, nyangwe achisekerera wozoona zvinhu zvakutominama. Saka hasha ngatidzidze kudzidzora.
handizoti tiri kutaura handisi kuona vanhu vari kunyanya kundidaira panyaya yehasha iyi handizoti ndabata vakawanda here ndiri kuona kunge ndiri kutaura nevanhu vane hasha vega vega vashoma vari kuti hanzi nauyu nareta chokwadi achiputsa ukamataurai akaruma nzeve ndewako. Thank you so much truth hatidi kunyeperana. Matilda hanzi motangari svinwe hanzi can I have your number ndoda kutaura nemi kuseri pamwe mungandipawo mazano pane zviri kundinetsa. Ndinayo nhamba rega ndiise ndogora ndichikanganwa kuiadjusta nhamba iyoyi rega ndiise uione. Saka tiri kuti nyaya yehasha madzimai ngatibatsiranei. Usanyanye kufarira kupembedza kuti ndine hasha. Unokwanisa udzikontrola kana uchida. Unokwanisa funge handidi kunyeperai. Unotokwanisa iwewe chaiye unotokwanisa kuti zvakaoma pepe unogona kumboenda mutoilet chaimo wombonoti wombonozvivharira door wodzoka wakukwanisa kutaura nyaya yako zvakanaka. Kana kuti ukaona kuti nhasi wakanyanya kuremerwa rega kuitaura musi iwoyo. Ndo tumwe tumastrategy wotwaningangopa vanoda kunzwa zvavo. Rega kuitaura musi iwoyo kana waona kuti wakanyanya kuremerwa. Rega hako kuitaura musi iwoyo. Wombozvipa nguva wozoitaura wakukwanisa because pane kuti ukaitaura musi usati wakwanisa unopedzisira wataura mazwi asiriwo. Ndikuedza kuda kuisa nhamba yesvo ndendatadza nai. Sorry ndanchida kuti ndiise nhamba ifambe pasi apa pane vanga vachida kuiona. 1 minute ndipewo. Alright. Ndaisa iyo ndiyo WhatsApp iyo handiti 00447861778646 kune vanenge vane zvekuti titaure. Ndinowanzofarira kuti mazuva angu ekunyanya kutaura nyaya kana munhu achida kuita ma 1-to-1 ndinowanzofarira Friday between 12 and 3 neWednesday between 12 and 3 ndonguva dzandonyanya kusununguka idzodzo. Pakati apa ndogona kunge ndiri kumabasa ndichimboomerwa nenguva nechinhu chinonzi nguva but ngatipote zvedu tichicommunicate that's fine. Saka ndanduti nyaya yechinhu chinonzi hasha. Saka chananduta ndechekuti ukaona kuti wanyanya kuremerwa ingoshinga zvako ingoshinga. I know pane pamwe pokuti unenge wabata pamwe baba vana marwei mumba mako ende unomboruza njere unoona rima pane kamwe karima kaunoita so kana ukabata nyaya dzakadaro kana kuti waona text kana chi unogona kuita karima nguva iyo. Saka ukasangwara unogona unongabanga chero ukatobaya munhu because betrayal inorwadza. Kana pane chinhu chinorwadza panyika betrayal yemunhu awo unoda inorwadza nyaya iyoyo. Kana kungoziva kuti ari kuda umwe munhu iwe unobva unonge waitwa chiscraper. Saka inorwadza nyaya iyoyo because samauka isusu vanhu mazuva ano takakura tangoziva zvebarika hazvo zvinoitika pane vanorifarira. Musoro handitakaona vai vakabuda family yakabuda pana Simeli yaiti izvo vari kufara murume nevakadzi vake 3 vari masisters. Aiwa ndakavafarira ndikati ava zvavo. Ndakati zvavo inini hangu nyasha idzodzo handina personally asi ivo vairatidza kuti zviri kuvaitira ende zviri kutovafaira. Tongotendawo Mwari kune vakapuwa nyasha idzodzo. Ini idzodzo handidi kunyepa kuti nditi hanzidzidza dzinoitika aiwa dzasiyana nehasha. Nyasha dzeizvozvo either unadzo kana kuti hauna. Kana usina zviri nani kugarira kure unozopisa vanhu nemafuta kana kupinza vanhu banga ukafira mucheri. Saka kuna vanodzonyashawo idzodzo tinoti Mwari ngaave navo tinotovafarira tichiti makorokoto. Asi kazhinji vakaita useni zvinorwadza zvekuti chinhu chinonzi betrayal kuti murume wako aita marwei kana kuti waona tsamba kana waona chii kana waona message inorwadza. Chinorwadza apa chii? Feeling of betrayal because iwewe unongochoti ndakapedza handiti unongochoti izvi zvinhu zveunzi kutsvaga murume kudi izvi aiwa ndakatopedza ndakatobata pangu ndakapedza. Nyambisirwa iye achiri busy kudini kutsvaga ende munhu yauya ari kuuya haasi kuuya achida kungoshandiswa kana tida kunyepera hatidi kunyeperana meno ana marwei kana muri pano munogona kutibatsira. Handifunga kuti pana anobva ati ini ndiri kungoda kushandiswa chete haina hangu handisi kuda zvesiriasi ndoda kungoshandiswa kunyepa. Ndakazonzwa umwe aidaro asi ndakazoona kutopenga nemurume munhu murume uya atomubuda aimbotanza ini ndiri nchivoda if relationship handidi zvangu zvakawanda handidi mastrings asi murume uya paakazopenga akabuda mumba akasiya mhuri yake ndakaona musikana uya atora murume uya vakugara kuti vese. Ndikati saka waiti nyepera keyo musikana kuti hanzi ini ndingoda kunyepa hakuna munhu anongoda kushandiswa kakana uchingoitwa munhu anonge achirarwa naye achisiya unotodawo imba. Saka chiripo ndechekuti iwe unenge wakurwadziwa because you know kuti ana marwei vaive kana atoona mukana haasi kutomboda zvekutamba ari kutoda kudi kupwanya. Saka chinokurwadza makore awainvesta
mune maita makore kana kuti maita maybe 20 years kana 15 years uchiinvesta uchishanda moza kana uchishanda uri mukadzi ka aushande uchiti ndiri kushandira kuti ndigozosiya uri kutoshanda uchitarisa kuti tikavakamba yedu kumusha tikasenge vanenge vari mwana diaspora tikadai zvinhu zvikazooma toenda tozorora pamusha pedu then marwe akati pfee chete pasina kana musha wama muchivaka wanga wasvika pawindow level wakutomira ipapo marwe akutobata mari yese zvinhu zvakutoenda mudondo saka nenyaya iyoyoka inorwadza nyaya yamarwe izvo kuti ukainzwa kuti yapinda mumba mako unogona kubata banga chairo kana pfuti chaiyo ukatenga une pfuti padhuze unogona kutobaya munhu nepfuti saka ndopekuti zvinhu zvinorwadza asi nechandinongoti ndechekuti hasha ngatichidzidzai kungodzicontrola for 2 minutes usati waita chaunoita ingozviti I want to maintain my dignity ndoda kuramba ndine kaunhu kangu whatever chaunenge waita marelationship chinorwadza kana betrayal ingave shamwari chaiyo don't rush to go and speak uchine element rehasha idzodzo ingozvipa time to breathe indakazombosvikira mutoilet umwe musi ndaremerwa ndichinzwa kuti ipapo ndainzwa hasha dzekuti ndaida kunonhonga chero zidhina ndomboti munhu musoro bukwa ndozomuudza zvandibhowa saka ndakatozoona kuti ndikabuda ndakadai panapa ndobaya munhu kana nebanga mheno chiri padhuze because ndanga ndaremerwa saka ndakatombozvikira mutoilet ndobva ndatsika key ndobva ndambozunza madziro ndiri ndega ndikazunza madziro ndikanzwa kuti ndienda anani manje ndakazobuda ndikanotaura nyaya yangu ndakunzwa zviri nani because dai ndakabuda nguva iyoyo ndaigona kutouraya munhu anti muri kuona saka vanhu vamunoona vanozonzi akauraya munhu kana kuti abata murume akauraya munhu akadira mafuta unonga kutoti asanopenga yanga azosvika pane moment yekuti ukasakontrola hasha dzako panguva iyoyo unogona kutoita zviri sili iripo nguva iyoyo pozoita zvekuti kuna vanhu vari kuita go through abuse, physical abuse nemental abuse saka ndo zvimwe zvekuti mumarriage macho munenge magara mune ma-emotional issues eabuse irimo mumarriage muya magara pamwe munhu anogara achishushwa uchingonzi chese chawaita hachina kunaka hembe wakapfeka haina kukufita bhodhi yako wazofutisa waita mazikumbo wazodini uri kungodzikisirwa kana wakanyanya kuonda kana wakanyanya kureba saka you lose your self esteem waluza ndakutaura ma-emotional apa waluza self esteem iyaya you become munhu wekuti the moment yaunoluza confidence ne-self esteem you start to make a lot of mistakes if you have noticed paunenge waluza self esteem neconfidence unotanga kuita mamistakes hobho zvinhu zvaunoita you start to be foolish kana pane kafoolishness kanotanga kukutera so nenyaya kuti waluza self esteem why because unenge wakutoita go through maybe depression usingazive unogona kuenda pa uchada kugeza hauchada kutaura hauchada kumikisa nevanhu hauchada kudya kana wakanzi wakafutisa unogona kutopinda padepression yekuti unotanga kusada kudya nenyaya kuti uchifunga kuti ndakanzi ndakafutisa saka unogona kutoita anorexia yekuti unogona kuzotoondesesa kana upedzisira unhealthy skin yako yadry hauchadya hauchanwa hauchadii why because of mawords aya wakaudzwa saka izvozvo zvinokukanganisa it's a barrier yekuti you stop to be you hauchararama uri iwewe as you wakutanga kurarama to fit in zvima-expectations evanhu vakataura pamusoro pako saka izvozvo zvinopa futi a barrier instead of making a relationship here to work it can go against the relationship saka pandiri kutaura nyaya yema-emotional issues akonzerwa nema-physical saka relationship yako ukanyanya kutendera kucontrolewa kwekuti even yourself you lose to be you you start to hate yourself because of that waluza self esteem neconfidence behavior yako inenge yakubhowa unogona kupedzisira watu over submissive wakungoti chese ndokuti musaita hondo mumba macho ndongotedzera unotanga kubhowa futi makamboita munhu wekuti mumba makeka mukavhizita munotosvotwa anenge achi sheti yangu ehoi nai weduwe kuchaita munhu worini iwo uchavewo uyu urini A marriage is not a prison. It's never. Chero Bible parakati be submissive. Submissive was not meant to be a prison. Was not meant to be a doormat. Ndosaka mukatarisa marava na kupesana neshoko ravo. Mukadzi wakanzi ita submissive. Murume akanzi love your wife. Mukadzi ari loved. Naturally so unoita respect. Chikunzi submissive irrespect. Kana uri kudiwa zvese zvakaringana hazvikunetse kupa respect asi kana uri abused wakuita inonzi forced submission iyoyo iabuse kana ya forced submission iabuse uri kupa asi hausi kuwana back
Saka kazhinji mwari pavakati submit and the men love your wife. Inoita a cycle. When you are loved, naturally you give back love nesubmission and respect. Zvinongotenderera love yacho yauri kupiwa kuchine respect, saka kanoita kacycle. But panenge manje pasina love, ukaita submit yacho usiri loved wewe, pane one way cycle. Kazhinji iyoyo inenge ya emotional abuse yekuti ndiwe uri kungofadza, uri kungoita zvinofadza mutengi, uri kungofadza mutengi, asi mutengi haana basa nekuti iwe uri kunzwa sei. Iyoyo inogona kunge yava manje domestic violence. Domestic violence kana domestic abuse haisi physical yekurohwa chete, takambotaura panapa. Kune emotional, kune financial, kune psychological. Ese iwayo matypes of abuse anoitika muma-relationships. Saka nyaya yesubmission iyi ndoda kuti ndingobatisa pane vaive kuti maybe unozoda kubatirwa uchinzi hausi kusubmita. Mwari pavakataura pakutanga una Genesis vakati mukadzi you will be a helper, anditi kureva kuti murume mwari vakaona kuti ega pane maissues asingakwanise. Wakamboona kuti mukadzi ukabhajeta $5 ukapuwa R5 unoibhajeta ikabudisa madomasi, onyeni nenyama, murume ukamupa R5 anokuudza kuti nhasi hapana chekudya pano. Vakadzi takapuwa that capacity because we were meant to be helpers. Tinogona kuburitsa zvizhinji pane zvishoma. Saka mwari vakatipa futi ability yekuita foresight and analyze. Vakadzi tinoanalyze. Wakamboti uchifamba nemurume wako munosvika panzvimbo vanhu vachitaura so iye agotogutsikana nezviri kutaurwa, iwe wabva ipapo womuti no hauna kupika magestures, munhu iye yanga asingarevese. Iye agoti iwe ati what aiwa mashoko ataura asi mumwoyo make hazvi zvanga achireva. Takapiwa that ability to yakapuika foresight, so tine mamwe maziso, mamwe ari kuseri kwemaziso vakadzi anoona zviri beyond. Saka because of that we were made helpers. Kureva kuti murume ega futi hakwanise kuita madecisions asina helper. Takapiwa that ability yekubatsira. Asi at the same time murume akanzi love your wife, hazvina kuperera ipapo, akanzi as Christ has loved the church. Muri kupaona pari kuoma varume vazhinji havasi kupabuditsa pachena. As Christ has loved the church. Tikatarisa Jesu kuda kwaakaita chechi chinhu chinonzi vanhu, Jesu akatochifira chinhu chinonzi munhu wacho. Jesu akaita overlook matadzo ako akati ndakakuregerera in advance, rega ndifano kufira nokuti ndozoti uchatadza, kuti ndozoti uchaita hasha, ndozoti ucharasika. Ndiri kubva ndafano kufira kukuratidza kuti ndakuda zvokuti nema-weakness iwayo ese ndiri kukutora uri zvauri, nezvawakaita nema-mistakes ako ndiri kukuda uri zvauri. Saka murume paanonzi love your wife as Christ loved the church, ainzi ida mukadzi wako nema-weakness, nema-imperfections, nechibhodhi chake ichocho chinenge bhodhoro muda akadaro, netukumbo twake twakaonda ichotwa muda akadaro, nemaziso ake akareya iwayo muda akadaro, nechizha zvakangoita izvozvo muda akadaro, zvokuti unogona kutomufira. Asi varume vangani vanogona kukufira? How many times unotokaita ka little mistake murume anoti akana handigare nezvakadai, anototakura mabhegi kufora kuti aenda dzoka nemunhu wenyu. Ane ma-issues. Ma-issues apa ane ma-issues akati nakati kubva ekubika, hageze, hadini, kana maybe my mental health issues, onzi handichakwanisa kugara naye. Saka unoona kuti rudo rwakanzi varume vaita ivo pachavo vazhinji vari kurugona here. Saka iwewe ukamhanyirira kuti nokuti ndakanzi submit, unosubmita kumurume wekuti mari yaari kutambira hauizive, mari yake zvainoshanda hauizive, kwaari kurara haukuzive, hauna chaunoziva nezvake, kunze kwekuti kana aripo akasvika une rutini, achisvika unomubvisa bhutsu, womubvisa masoksi, womuisira chikafu, apedza womuisira mvura yekugeza odya, apedza onopinda magumbeze orara. Unotoudzwa pane mumwe mukadzi wandakazonzwa aitaura kuti hanzi murume wangu kana apinda mubedroom hadi kuti ndipindemo anotondiudza kuti uyana 10. Saka akapinda mubedroom na8 kusvika na10 unongochiona TV nevana, hanzi anoti wo spenda time nevana, ini ndaneta ndabva kubasa. Iyoyo type yetu marutini toto, wozopinda between 8 and 10 chero akataura negirlfriend yake waubvumidzwa kupinda, hautobvumidzwa kumupinda, oti hanzi ndiri kuita submissive. Pane zvimwe zvokuti kunenge kwakupusa, pane pekuti makufanira kutaurirana kuti role yangu munomba ndeyei. Saka zvakuenda kufoundation muchiroorana makaudzana maroles here. Pane nyaya yekuti reason for marriage, reason yema-relationship. Uchipinda mu-relationship nemunhu, reason yamuri kudanandirana ndeyei. Anogona kutokudza kuti nene hangu zvekuroora handidi, wopinda uchizoti ini ndiri kungonosvika pakushandisana tichingodi tichifara hedu, zviri kwauri kana wabvuma. Asi umwe anokudza kuti ndiri kuda kuroora, ndoda mukadzi. Uri kuda mukadzi wei?
nekuti kune vamwe vanhu vakarerwa in an environment yekuti akati asi ndoda mukadzi ari kuti ndoda munhu anongobika chete, unonzwa chinda neta nekubika ndega achitotaura chokwadi kuti zveshwa nyaya yekubika chete ndoyo ari kuda mukadzi nemunhu anowacha nekuaina. Apa ari kuda ahousemate, haasi kuda mukadzi woti kuita love, ari kuti ndoda munhu anondichengeta, which means anogona kutongotsvaga hake musikana webasa noyo achibika nekuwacha nekudii, asi ari kuti ndoda mukadzi anondibikira nekundiainira. Saka paari kukuti ndokuda unombomubvunza kuti saka iwe uri kuda udini, wanzwa kuti ndaneta nekubika ndega, ndoda munhu anondibikira nekundiwachira, ndaneta nekugara ndega. Ipapo ibva waita careful. Kana muchidanana tangai nekuzivana, mazivana munozoona manje maku as you go. Kana muchiroorana because you can't live without each other, not because munhu ari kuda munhu anobika. Unonoitwa munhu anobika nekuwacha zveshuwa, zvimwe zvese hauna chaunoziva kunze kwekuziva pane sipo nekuziva pane mafuta ekubika nepane nyama, zvapera. Why? Because ndo zvaukatsvagirwa. Saka ndo imwe foundation yekuti munaingwarira kuti wakanzi chii musi wakaroorwa. Pozoita pekutiwo vakadzi, I know kuti zvinhu zviri kuoma izvino vakadzi vakawanda kudarika varume, ende vakadzi vazhinji munhu wese anenge akura wakuda imba yako. Saka reason for marriage, ndina umwe asikana nayo ndizvonzi mama ainda kuda murume chero, haizvo ndangoti chero. That is dangerous. Nyaya yechero yoyo iri dangerous, because chawakungoda chete kumira uchipukurudzirwa unzi wadi wachata, asi munhu iyeye hauna relationship naye. Love yacho uri kuita yekumanikidzira because uri kuti nguva yaenda. Saka uri kungoti chero chandawana ndichocho. Apa ndakutaurwa nemasingle sisters edu, kana kuti madivorced kana kuti mawidowed, ekuti unenge uchiti ndaa lonely. Ipapo ndoda kuti ndingobatsirawo, nekuti ndoonawo vakawanda vanoti hanzi chero. Unonzwa achinzi ndikukutsvagira, hauna kana kuona picture yemunhu wacho, hauna kuti hanzi it's okay tinozongozviona muudze mupe nhamba yangu. Pane kamwe kadesperation katiri kuzoita vasikana, kekuti unozvicreatera foundation inokutemesa musoro. Don't bargain yourself. Don't undervalue yourself. Don't let circumstances bargain your worth. Ameno kana ndikutaura nevana sisi ndaona matizi. Indofarira kutaura nevanhu vanopindura. Ndombokupai 1 minute ndarakana kutora mvura ndambotora mvura. Ndombokupai 1 minute yekundipindura ndionawo mandipindura. Saka nandiri kutizvo usanyanya kubva waita desperate zvokuti unosvika pakutendera kuti chero changouya so long chine trouser, chero wandangowana so long asvikashita I want to marry you. Kune vanhu vakawanda vari kuitwa vakadzi vezvikwambo chaizvo. Mazivano nyika yaipa. Umwe munhu anenge ane zvikwambo nemhiko dzaari kuita nezvikwambo dzekunzi chinoda mukadzi. Iwewe nedesperation hautombomirira kana kunamata pakadaro. Atongouya achiti ndikuda mukadzi chete one time mangwana akutoswera achonzi ndakawana. Saka I'm just saying kudhara munoziva zvaitika. Waitoita nguva yekustadha munhu, waitoita nguva muchitodanana, muchitomuona kuti anoita here. Amenoti ndofunga with time yezvino varume vari kuenda vachashoma, saka I understand. But at the same time, ndopamunozoona unogona kufunga kuti mweya yakaipa pasina. Inyaya yekuti wakapinda so quick, unogona kubuda futi so quick. Wakapinda usati waziva munhu wamo, wakuzoona kuti maiwe ndigere the most foolish useless person. Why? Because paikudzwa kuti ndiri kuda munhu anondichengeta, iwe uchifunga kuti pari kunzi ndoda mai vanondichengeta. Aiwa, aitoda munhu anomuchengeta zvemashuwa, aitoda munhu anomuchengeta iye akagara pamba, iwe uchienda kubasa uchishanda uchitenga chikafu, iye akangogara chete ari pamba achingoti chauri kuda nditrouser. Saka kuna varume vatone mentality iyoyo yekuti mukadzi ari kuda vakadzi vari desperate. Saka chaanongoda itrauzi chete so long ane murume wekuti anogara naye mumba achinzi amai nhingi ndo zvaari kuda. Saka variko varume vekuti he comes achitori nementality iyoyo yekuti chauri kungoda iwo itrauzi chete, aina trauzi makuseni uchifuma uchinzi mamukasei mai nhingi andamuka mamukasei komai moyo ndiri munda mukangu mamukasei. Saka iwe unogona kunge in a way wasvika palevel yekuti uri kuti chero, but munhu ari kuuya uyo ari kutouya achiti ndina amai vari kunondichengeta vachashanda. Wozoona first 2 years because uri kufara kuti ndina someone zvinogona kunakidza. Third year unenge waneta, wakuchimuti konaiwa uchagewo basa, ana ujera ushanda kudzoti kubasa kwiwa turi kushanda, ndanetawo. Ipapo manje because hapana mbenge pane love
kana marriage mukaitanga pasina love, kana titaura kudai tiri kutotaurawo nesuwo takaitawo tine mamistakes atakatomboitawo muupenyu, saka kutaura kudai kubatsirana. Kana marriage isina love, any small mistake slight mistake munhu anobvunza kuti handichatodi, slight mistake haana patience because haana love, hainambobvira yakavepo, akatongokutora achida munhu anomuchengeta. Kana iwe wasvika pakuti hauchagona kumuchengeta, wakuti ndaneta chienda kubasa, akutofunga kuti saka rega ndiende kune vamwe vanenge iwewe vakamirira futi kundichengeta. Saka iwo ndopaunozorwadziwa uchiti fungenyu ndakamuchengeta asingaende kana kubasa, pana kumuti chishanda weni basa rapera abva abuda mbaenda nokuti handichashanda. Aiwa paakatouya intention yake yanga iri yekuchengetwa, but iwo hamene kuti hauna kuzvipika sei, akatouya achiti ndiri kuenda kunochengetwa. Saka ndo zvimwe zvacho zvekuti musati manyanya kutendera kugara mese, imbosecha kuti munhu chii chaari kuda pauri, ende ivawo nemaboundary. Chero unyange wangu ane 50 years kana 45, iva nemaboundary. Zvauri kuti iwe uda kundiroora unoshanda kupi, noti unozondichengeta nei, uda kuti tite imba unoshanda kupi, handina kwandoshanda, handozozviona, mabasa ari kunetsa asi ndogona kuzoriwana hangu. Alright, tombotiwo muti pamwe ane degree racho kumadziro, pamwe mabasa ari kunetsa. Saka iwo uruda mari yacho yekuroora futi handina, ndachifunga kuti tikamboti garei tese toseva yani. Wozoona iwo munhu wakusevha futi mari yako kuti iende kumba kwenyu. Saka already uri kuona kuti hapana sacrifice yaaita. Saka value yako kuti izotanga kubuda iye asina sacrifice yaamboita kwesoku, panogona kunetsa. Wakuzorwadziwa after a year kuti haundi value, haudi, hapana mbenge pakaita value from the foundation. Nokuti iye akatouya achida munhu anosvikomuchengeta, anozviroora. Ndozvavamwe nokuti hanzi akanditi iwewe inini ndichitsvaga basa panochengeta mari 500 rand a month kuti tibudise mari yeroora. Gore ropera 6,000 rand yapo, ndeyani? Ndeyako. Anditi alright, maenda kumusha kwenyu asvika abvisa mari yayi, do you think kuti changu musuwa munoti makusiyana pane chinomurwadza? Haana mbokuroora, wakanobvisa wega. Iwo waida kufadza vabereki, uchida kuzvifadza, asi wakazvifadza nefalse foundation. Nhasi ndivengei, toda kusvina mota, ndivengei zvenhasi ndikutaura nyaya yandoda kuti tibatsirikane. Ndo mafoundation ekuti unozoti yeye wachona musoona kuti chishanda chiitawo chakati, obva abuda mba oramwa oenda, ndaana kujaira hasho zvaakavinga kuzochengetwa. Unoona wabva ipapo ka sama unobatwa nemweya wokuti ndoda kushotesa, ndoda kukaurisa, ndimuratidza kuti ndowana umwe. Wowana umwe anouyawo achinyepa kuti ndinomaketa maproducts akarova kasutu kekunyeba, anenge ane kamota kekunyeba, anenge ane kamota kake kekunyepera, achidaro obva wati ya ndakutokurumidza kupinza uyu aona kuti asiye ega. Kaike kanenge kari kamufeki kamuchopazi kanosvika kachikublinda kotenga ka engagement ring kakachipa kokupfekedza engagement ring, chop wabatsirwa aka engagement ring katomurwoko, zvichatoti unovhiringika 2 weeks unenge wavhurowa ne psychology. Do you know kuti kuna mwana kama ka love soke uteka pa 2 weeks unovhiringidzika zvokuti zvese zvatiri kutaura zvino zvikanganwa pa 2 weeks uchirohwa nekamwe ka love, uchisweet tokwa, uchimutswa kuseni neka morning message kari sweet, masikati kamwe kari sweet, manheru kamwe kari sweet. 2 weeks unenge wapera basa wadhamba, wakutoti chero zvazvaita. Wobva warohwa neka engagement ring, wonzi mazuva ano hazvichanyonesa, so long ndazvikomita, you can say I put this ring on you. Hauna kana waunoziva kumba kwavo, hauna kana waunoziva. Watorohwa kudhara, watodi iwe unongori chimbinga chemukadzi chinenge chine basa racho ka. Apa iye anenge achimbobhaisa nekamotikari, apa kanenge kari kamudhila akachinyepedzera kuti madhila tumwe twenzaranzara. Kune tumwe tumadhila twokuti tunenge tungodawo zvifananidza nembinga, asi kari kafalse mbinga kari kungonyepedzerawo. Iwo anobva akupa picture yekuti ndiri zimbinga, ndine chi, but iwo hauonekana nguva anokurova nelove imwe kuti hauonekana kuti ubvunze kana kuti kumusha kwenyu ndekupi, hauiwani nguva iyoyo. Apa anenge akudza one story after the other. Saka family yangu inondivenga, kwandinobva so vada kundiroera mari yangu, saka I decided to keep away, I do my own thing. Inini chandingoda is my family, I want to build my own family. Hauna kana mukana wokuti uzive kana sisi kana budhi, maybe ukazoratidzwa ndanzwa sisi wekunyeba kana budhi wekunyeba. Mai mwana newo watopera basa. Perezvo relationship futi yapera kadisappear. Kanogona kudisappear kakutoresa loan. Unotora loan kubank chite ka business kakati, watora loan nezita rako, obva ati ndinda kumanager kaloni kako kaloni kake munhu ndiye aenda nekaloni, wasara futi kechi2 wakabuda mune uyu anga asingade kushanda, wapinda mune kamwe kambinga kefeka kakakutoresa loan. Kana tunotoreswa loan uchinzi ndoda kuroora, loan yaya wonzi ndipe ndichengete ndikuwedzera, uri kubhadhara loan yaya wonzi ndichakudzosera inini, hapana chiripo, adisappear neloan, wasara muchikwereti. Zvimwe futi zviri kuitika izvozvo. Saka iyo level ye reason
what I'm saying is ndoda kuti mubate kuti pauri kuti ndakuda murume, what is your reason? Wamuwana here wauri kuda? Because rega kuda kuroorwa nenyaya yekuti uri kuti time yaenda. Ida kuroorwa nekuti you have found someone you can't live without. Kana usati wamuwana, namata first. Ini ndo kuti handizive vamwe, but namata kuti Mwari ndoda kuti the right person auye muupenyu hwangu. Wawana the right person, maane relationship, unoona yakukuleader yega kupi kuma marriage. Because vakadzi kana uri desperate, iwe unogona usazviona, you become vulnerable. Iwe unogona usaona kuti mafambiro ako, matauriro ako akuratidza vulnerability. Kune varume vakastada vanomirira vakadzi vari vulnerable. Anenge achizviona kuti chimbinga chine mota, chine imba, chine basa racho, chine zvese, asi hachina murume. Saka anobva atoona kuti saka pane need pazvinhu zvese zveupenyu hwake chaari kuda izvochi murume. Kune umwe anoita 1 month achikustada kuti aone kuti anokupinda sei, achistada nguva yaunoya kumba, achistada nguva yaunosvika, achistada nguva yaunoita tunhu twako twese, paunobuda uchiendesa kana paunongori single unenge nemwana waro, paunoendesa mwana kuchikoro. Saka paanouya manje anouya achiti ini ndofarira vana, mwana wako iyi mwana wangu, anosvokudza language yese yakuda kunzwa. Anditi because unenge uri vulnerable, iwe hauzvioni, but vanhu can tell kuti uri vulnerable, vanenge vachikuziva. Saka before you realize, ndakatowana anoda mwana wangu zvekuti do, paanoya anobata kachocolate, anoya nekafredo every day, paanosvika anoti ndoda kutaura nemwana, iwe imbobva pafoni nditaure nemwana. Kune vakatozvabvisirwa vana nenyaya iyoyo. Nyika yaipa mazuva ano. Don't just trust everything. Be ready for marriage wawana the right person, not because you just want a man. Apa ndikutaura nevanengina vedu kuti just don't entertain any man because you need a man. Oti kwana ndikutsvaga vere nditsvagire wamuno here, unoona utorwa chanzvadzi chemu vamwe vanhu mufamily chavanozoti ndo chirombe chisina kana plan kana future, chapera nemadrugs, chakarova mbanje ikapera, chikataura chikaita nyawope zvikapera, chikaita ezvino chakushandisa masanitizer, chisina kana plan. Chinongonotengerwawo sutu unenge iri hanzvadzi yenyu musha yakunetsa kuti iwe ndinemwe musikana afunga nebasa rakanaka, unongoyongonyepera. Chinonotengerwa sutu zve1 day kuti ubeliviswe. Nenyaya kuti you are desperate, unoigirwa chirombe chemufamily chacho, ugozoti after some months magara mese wakuti nhai shamwari hanzvadzi yako aya apanduka, haana kupanduka, ndo zvaagara achitori, but you were too desperate to realize. Saka even though tiri kuda, ina handoti kana uchinamata kuna Mwari, Mwari vari faithful, vanokupa munhu wako akafanira. Saka apa tiri kutaura mabarriers to relationships that are successful. Barrier iyoyo nyaya desperation, getting into a relationship out of desperation, it's a big barrier, because the foundation inobva yaita a false foundation from the beginning. Saka usually I know kuti makore anenge afamba wakufila kuti now I want someone. There are ways of meeting people zviri natural. Poita ezvinonyika dzatakugara vanhu vari kuita online. Some have successfully found people online, which is fine. Mukazowana nguva yekusangana muchivhisitirana muchistadhana. But another barrier as well is kusawana nguva yekuzivana. Sometimes kusawana nguva yekuzivana. Mazivano nenyaya dzokuti vanhu munenge muri kure nakure. You talk on the phone and you tell each other what you want to hear. Apana chinonetsa ipapo, you can act it, you can fake it. But pane zvekuti kana makusvika kulevel rekuti makuroorana, zivanai, make sure you find time to know someone. Don't be desperate. Nenyaya yemadiaspora anenge ari kuno kuUK apa, you don't want to waste time. Unenge wakatotarisa kuti nhasi January ari kuUK, ndoda kuti April tiveta kutoita mavisa, momhanya. April zveshuwa watotorwa wauya kuno kuUK, wazosvika waona my god wakasvika wana rombe remuUK chairo, rombe rinonzi rombe riri pamabenefits. Iwe uri kuZimbabwe mari chiuya unenge uchiimagine kuti ane basa, haana kana basa, hari kuenda kubasa. Wasvika wamwana irombe riri pamabenefits haridi kushanda. Iwe wachonapo wauyaka wotanga uchishanda, unenge wasiya mwana kumusha neshungu nechi. Apa maissues akutonetsa within 3 months, 4th month, 5th month wabuda. Vanhu kana vakutaura zvonzi aingoda kuendeswa kupi kuEngland kana kuSouth Africa, but issue kuti unenge wakadii wakamhanya. Saka ndo mamwe maphysical atiri kutaura nezvawo. Ndachiti chabata maphysical nemaemotional nemaspiritual. Saka maphysical issues ekuti iwewe you can take control of. Pozoita chimwe chinonzi character and pride. Ndazvibatanidza zviri 2. Character and pride ndo zvimwe zvacho zvechi2. Most of us tine a level of pride yatinayo. Tine level of pride sevanhu. Nhasi hamusi kundibata zvakanaka vedu, ndoda vanhu vanotaurawo neni.
andidutana nevanhu mamba matizivi kudaro kunge kunonzi chinda kutonzwa nyota ine taurewo kaneni muchindidairawo ndichiona kuti tiri kufara pamwe chete zvino mukangotizii ndichingotaura ndega ndopedza ndaona kunge musiri kundinzwa. Muri kundinzwa here vedu veimbondiudza kuti muri kundinzwa? Muri kundinzwa here asikana? Because kauzika maita kachonaka kazi kacho kakundita kuti ndinetseka kuti ndine vanhu here tiripo here tichiripo here apo imbongotiwo halo tiri kunzwa shuwa mukava matizii mese makadaro kunze kwani ndachingoona nita ndiyambe ngari kunyora wakaziti zii kuri kuti mese makangoteerera muri kunyanya kuteerera here kasakana muri kutaura nyaya isingadayirike nenyaya chekuti ndotaura ndega nai hanzi naethel pride necharacter ma1 hanzi muri kutaura dzidziso yakanaka kasi muchindidayirawo kasi kana zvokana mangoti zii shuwa ndichingotaura kunge ndikutaura ndega ndo zvakafanana nengovha rangu dhondo zvitaurira mumba mangu aza Kelvin tiripo muri right here Kelvin Jason Sinclair tembisa zii because you hitting the nail ndiri kubata mamota asi kana unoti shi wakaongokomenta kuti nyangwe ndasvina mota unongoti ongomera uchiti hanzi nani nahamidha ndiaye amino nhamba dzawaisaidzo handisi kuzoti uda uzoti kudine nhamba idzi hanzi tiri kudzidza nyaya iyi yakanaka hande yatete musapopote henyu hanzi namuzane nhamo jina tiriko kupinda mumaminda medu ndapinda ka munodyirwa bhegi pasina kana chiripo apa wasara bhegi raenda apa wasara une maronda moyo unoza healing a broken heart soka it's a serious issue ndichimaona ndo zvakanaka ka muchirambewo muchitaura neni ndichitaurawo kwete kubva mandisiya ndega handiti saka ngatitaurirane tichidaro ndizvozvo chaizvo saka ndandiri kutizvo tatasvika papiko tatasvika pe-pride and character murelationship whether marriage kana murelationship yaurikuda kuumba but ndandiri kuti unozosvika patime yeheart break handiti because you were too foolish to concentrate on the person wanga uri so drowned ngoti chero ndane munhu and you were so drowned in you working hard to make it work kazhinji relationship it takes two ramba kubva waita iwewo kuti ndiwe uri kungoita work hard for it to work ukaona uriwo wangoramba uchisa effort kuti zvishande it's a communication futi iyoyo inoda kuti uve careful about unombomuregerera kuti pamwe hazvifunge birthday rako hana chaanoita oright tomboti hazvifunge anniversary hana chaanoita tomboti pamwe hazvifunge valentine hana chaanoita tomboti pamwe hazvifunge Christmas hana chaanoita tomboti hazvifunge anenge ari munhu werudzi tomboti akabvawo kumusha kumuzarabani auyawo muri mujubek muri kufamba mese mawindo ese akanyorwa kunzi valentine pakaiswa zvinhu zviri kungoratidza valentine abvunzewo vamwe kana kumbomupawo mbomupa q kuti valentine hati unozoti ndiye vanhu vanodanana unombomuriminda ona musi wacho pfu hana kana chaita kazhinji futi tumwe tumacues toto twaunobva wazoona kuti munhu nebirthday rako wotomuriminda next week ibirthday rangu musi wa7 October alright musi wa7 uyauya wotomuriminda kusena kuti anasi birthday rangu wonza happy birthday iro rotomuka rotopfeka sheti rotobuda rotoenda zvimwe zvacho unenge uchitoona tumasaini twese twotwo kuti munhu waunoda chaiyeka love is not love until you give it away saka iwe ukaona uriwe uri kungoita work hard wega to give love iwe usingaidzoserwe that's another sign. I know kuti sometimes tinokamfotana ndofunga hazvifarire zvemabirthday hafarire but anofanira kuzoti iwe unozvifarira saka pamunenge madheta panana time yekuzivana womuudza zvaunoda inini I'm a woman ndinofarira kudiwa ndofarira kungoratidzwa love ndofarira kungopuwa love saka iye kana akazoti haagone kupa love yachona then iziva kuti upenyu hwako hwese uchangochigara nestranger because love it's an expression of emotions saka kana usingakwanise kumborara pachipfuva chake achikusvinawo achikubata kumeso achikushina mamuchi love yachona ine maboundaries haukwanise kufarisa paari haukwanise kudi all that is a sign yekuti foundation yelove iyi inogona kunge maybe munhu uyu aingoda munhu wokugara naye asi asina kukwanisa kubuilda rudo saka musamhanya dzidzai kubuilda friendship nerudo first
before everything else. Relationship isina foundation yerudo nefriendship haichengetedzeke hama dzangu, yakaoma ende rinenge riri jeri. Ndopaipe kuti ukaita joku chaiyo wonza ndade majoku etaipi iyoyo. Munza panoita mazano kuti majoku tunotenderera chato kuti tunoshendera kajoku. Wosvika uchiti wona zvandaona. Handidini chichocho, handidini. Ana kana relationship newe kuti munokwanisa kutoseka womba menyu chaimo hamukwanise kutaura kwenyu kutasa chichirimo, hamuna mafuta, hamuna chini, waendesa mari kumusha, wadi zvatopera. Hapana kana nyaya, hapana kana relationship. Ijeri rakakura iroro, ijeri rakakurisisa iroro. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvokuti unozviona mazuva ekutanga musati matombosvika pakuti chande kumusha kunobvisa, ndokunge achitozobvisa. Vazhinji vachanobva vatoramba kana kubvisa kwachanongoti ngatigarei. Iwo wega watungoona kuti ngatigarei. It's another sign. Kana nyangwe grocery zvarongoroswa introduce kuti ndiwana anotoramba kusvika kwenyu asi achigara newe. Saka ndo tumwe tuma values wekuti you need to see at those issues tuma foundation twakuti usaignore ka foundation kakadaro kanenge kachitaura. Unogona ngochimuda zvinengei but ziva kuti uchadanana wega kana wapinda mumarriage iyoyo akatokuratidza kuti value ahana ende haazombochinje, vamwe vacho havazochinje. Iwewe ndiwe unotozochinjwa kuenda kutimu yake kusaidi kwake, kwekuti newe unopedzisira waluza mavalues. Ndakazonzwa umwe achitenza yako zvemari zvacho zvinombori nebasa here chikuru kugara nemunhu. Uri kuona kuti unozvicompromise, wozviita undervalue. Why? Because iwewe waratidza desperation. Ndinaye musikana akazonditi ai mama ndangoneta nezvo ndangoti chero tichingogara ndichagoita sei, tatione 5 years tichingogara tese, saka ndakungogarawo. Watosvika pakugiva in kuti wakungogara, waaccepta kuti wakungogara, which means you have bargained yourself and your worth, you have bargained your values. Wakatanga uchibelieve kuti you are worth kubvisirwa or something, but now because uda kufita mutimu rake wakuzvita iwewe mumwoyo mako zviri kukurwadza. Asi wasvika pakuaccepta kuti wakungogara, ndopa unozoona uri kupretenda kuti waaccepta asi moyo hauna. Musi waunotsamwa unomza hauna chaukandibvisira, kwanti wakati tinongogara. Gara akachisiyana nyaya yekubvisirwa. Wakati you are for free, buy one get one free, you are available uchigara zvako. Saka zvimwe zvekuti you know vasikana, let's not accept kuti compromised to that point. Chero wangu wagara nhasi ndoda ngoti ndingokuprobawo tomboti wangu wabvuma makagara saizvozvo, you are doing, your relationship is working well, find an opportunity time, a very good time to sit down. Hazvidi kupopota izvi, hazvidi kuita achiyera musi wachewoyo, hazvidi kana kuita manxiwe kana kuita ani musi woyo, hazvitombode. Zvinoda kutongoti makagara Saturday hande yekubreakfast, unomboendawo breakfast wamunodyawo makagara kwamabikirwa womageza makachena uchifara musi woneka uchifara zvakaoma. Wozoti shamwari fungeka I know kuti nyaya ndoda kutaura inogona kuve a put off because haisi nyaya yokutarisira, but I've just been reflecting. You know, I appreciate the love you give me, I appreciate togara zvakanaka, but what I've just been thinking is, you know what, inini kwandobva ndobva kuvanhu, iwe ofuti unobva kuvanhu. Respect yedu so tichigara zvinotidzikisira worth yedu. Hatigoni here kungoronga kuti tichiformalize kugara kwedu. It doesn't mean kuti tiri kuenda nemabhara emari, but it's just the respect yawaiswa kumusha kwedu nekufamily kwenyu vanondigamuchira zvakanaka. Because unozoti yango musha kwevanhu kwacho kwauri kubika ikoko, pane pekuti vanototi mheno musikana wari kugara naye unongoreruka, so hatidi kunyeperana, unogona kuti I don't care. But even hama idzodzo, because ananasisi vakabvisirwa vakaunganirwa vanozoti kunobvisirwa munhu, iwo vauya kwauri vachikuti makoti muroora titumirawo zvakati, apa hauna kana chaukabvisirwa mainiya, unovakiswa imba isina kana zita rako kumusha ikoko, uchigomisa nechiuno uchimira uchiti ndini uchitofona nekufona zvidina zvasvika, apa hauna kana chaukabvisirwa. Musi waanodecide kubuda haana kana right, ende vekumusha vanoti anga asati aroora akambo, ndipo unozoona pakuroorwa munhu zonzi isu hatizoti haana mbobvira akaroora musikana yari kunyeba. Vakangodanana vakagara vese 6 years asi haana kumbodii, haana kumboroora. Saka you allow yourself kuita too desperate zvokuti unosvika pakushandiswa nekuwestirwa time. Zvitori nanako kachero munhu akazochinja after 7 years mukarambana, wanga wakabvisirwa, unobuda zvine respect, unobuda zvine chimiro. Saka don't bargain yourself, you are not worth a bargain. I'm saying this, whether une mwana 1 kana une mwana 2 kana une vana 3, you are not worth a bargain. There is still value in you. Pane value, iwewe value yaunozvipa ndo value yaunopiwa nevanhu. Munhu yeye anokupa value yawazvipa iwewe, ukasvika uchizvipa value iye anokupawo value. Ndo imwe issue yanachida kutaura tisati taenda papride necharacter mumarelationship.
Saka nyaya yepride handandi kutaura. Nyaya yepride inonetsa pakuti munhu wese you have to have a level of pride inonzi self pride. Chero bhaibheri rakati chi, ida vamwe sekuzvida kwaunoita, ivewo nemastandards ako, ivewo nemaprinciples ako. Aunoti gudo kuipa zvaro asi haridye chakadi chakafa chega. Nyangwe zvangu ndaomerwa izviwo handiite. Saka ivewo munhu ane mavalues, ive munhu wekuti une maprinciples ako ekuti nyangwe zvodi apa handisvike. Saka pane level of pride yoiri acceptable. Ndopaya pekuti you are confident. Hausi munhu ane low self esteem, une self esteem yako yakabatana, une confidence dzako. Inini handifarire kudya chakati. People know that level of pride ine balance. Handifarire kuita zvakati, handidi kuita zvakati. Hauitiswe zvinhu nenyaya yekuti uda kuita fit in. Kana usingafarire mapati, haufarire mapati. Chero shamwari dzako ngadzizive kuti nhingi tinofara kubasa, kana makuita pati hamusazvinetsei, nhingi hafarire mapati. Unotovafara, mukuita reni pati yenyu, I wish you the best girls. Ugotovafonera, how is it getting on kupati kwenyu? Muri kufara zveshuwa. Relationship dzenyu dzigoramba dzakatomainteneka. All we have done is we have set parameters. Inini hangu ngatitambei, asi kana makuenda kupati ina handifarire kupati, kana makuenda nonwa doro ina handifarire nonwa doro, but tinotamba zvimwe zvese tinowirana. Asi kana yasvika nguva yekuenda kudoro, kana tikabuda tikaenda tese indononwa kokwi muchimweni madoro enyu, vanofana kuziva who you are and they should respect that. Hakuna shamwari inozoramba kutamba newe kunzi hatichatamba naye nekuti akati hanzi handidi doro. Ukationa vadaro, there is something wrong with them. Saka iva nemaboundaries ekuti vanhu ngavakuzive kuti Ningi loves this, Ningi doesn't like this, Ningi doesn't like this. Ina handifarire majokes. Handifarire majokes papublic. Tikaita majokes kubackground, kana tapa nevamwe vanhu panonyarikana, ina hangu handidi. Ngavazive maparameters ako. Kwete kuti munozotanga kubhowana makudzidzisana kuti I don't like it pane vanhu. Vanhu vanodhira newe ngavazive maboundaries. Saka even iye waugere naye ngaazive maboundaries. Inini shamwari kana wati uruda kuti tiite zvogara tese, inini handifarire, ndakuda kuda ndokuda, but zvokuti uye uchigara mumba mangu usina chawakabvisa, ina handidi. Ndoda kuti tigare tese nemuchato. Kana usati waredi tingodanana zvedu, kana waredi tinozoona kutamba. Saka watomupa maboundaries, watomupa value, and yakutozwa kuti you value yourself. Usambobvuma kuti hanzi manje mazana anongoti ndakuenda, kana achienda kune madomasi ekunodzvanya mahara ngaaende zvake. You are valuable. You are valuable. Zvawakatoita hamenotowa nevana vangani. I just want you to know that you are valuable. Unotokwanisa kuwana munhu anotozvunza mate kudai akakutarisa achita kubana ndini here ndadiwa naNingi. Do you know kuti beauty is in the eyes of the beholder? Saka usanyanya kufunga kuti iye akati inini ndakuenda, usafungoti abva enda nenyika yese. Aiwa hana kuenda nenyika yese. Behavior yako, character yako inotoattracta. Kune vamwe varume vanoattractwa nevakadzi vari strong, powerful women. Vari kwa Mwari motani tanzi handidi vakadzi voma yes. I love powerful, strong women. Wokuti anondichallenga. Variko vari vakadaro, kana mabasa unongotoshanda imwe munhu, you know what, I like your boldness. I like vakadzi vanenge you are not chinhu chekungoti chinokandwa. Saka you know you attract vanoenderana newe. Saka ukatadza kuattracta veve vakajaira, because kazhinji kuona varume veve vanoda kubatira vakadzi kana kuita too controlling, anenge ane issue yebackground kwaakabva. Anogona kunge ari mwana akakura asingapuwe value. Kana mwana akaona baba vachabvisa maistereki, kana mwana uya akakura achinzwa kunzi varume havenzwai, achipuwa tumarituals twokunzi vakomana vanodya vakadai, vari akakudzwa zvisirizvo dzimwe nguva. Saka ndiwo vamwe vacho vekuti anouya ane tumaexpectation twokuti anenge achakugadzira patsva, but vaive vakakura zviri liberal zvakanaka, vakakudzwa zvakanaka, havanyanye kunetsa zvavo. Saka iwewe don't compromise, unochinjwa kuve a doormat necharacter neself-esteem yako because of someone. You have to be accommodative, but at this time, be a principled woman. You be a lady. Do you know that unobviswa pakuve a lady to become a girl? Kana usina ungwara. Refuse kuitwa a girl. Remain a lady. What is a lady? A lady ane principles. A lady anoziva zvaanoda. A lady ane boundaries. A lady ane respect yake about yourself. Anozvirespecta. Saka when you are a lady, you respect yourself. Just give me 1 minute. Just give me 1 minute.
Halo, nekamuzukuru kangu saka kanga karara kamuka kambuya kakuda kumbondiona saka angambondidisturb. Saka mavalues aunozvipa ndo mavalues aunopiwa nevari kukuona. Saka even munhu iye wasangana naye ibva wamuratidza kuti une mavalues, iye anobva aziva kuti uri wemavalues. Usanyanye kutya kuti anotiza kuti zvino ndikazomusiya akaenda aiwa zvitori nani aende pane kuti uve nemunhu a wrong person altogether. Zvitori nani because one uchazongochema futi wanaye pawakuzoda kuti uchararama here upenyu hwese wakazviita undervalue, pawakuzoda kuti uchiraisa standard yako haasina kujaira kuti une mavalues. Saka zvitori nani pafoundation ngaabva agara aziva kuti une mavalues. Saka ndo zvimwe zvatiri kutaura. Then pozoita pride yatanchitaura kuti ipride iyi yatanchitaura ipride yakanaka. Pozoita pride imwe yaisiri necessary ndo iya yekuti do you know kune vamwe vakadzi so vanozvisa pavasiri ushoti kwari kuzviitirei, anenge atowana munhu wake bhobho ari kumunda zvese zvitori right but agotanga kungozvisa kamwe kalevel so kekuti kanototi kana munhu ada kurora kuti anotya kuti vanenge vaise mumba ava ndopaunoziva chinzi haasi wife material. Haasi wife material aita sei? Haasi wife material. Why? Because ameno kamwe kalevel kaari kungoda kuacta so kasitombori real, haasitombori munhu akadaro but ari kungopretend that ndi college. I remember takanga tiri kucollege neumwe musikana aine imwe standard yaaizviita so aiti apa anenge akachinechi aigara akangozviita too glamorous so everything zviro zvokuti pane mamwe maevents ekuti maiti mukaita maitoti hatingambomudedza kana you know so artificial. It was so artificial, she was so artificial. Saka ndo zvimwe zvokuti unoita pride inokuitisa too artificial zvokuti chero vanhu vanotokutya kuti haugarike newe, unoita songe munhu haugarike newe kana kuti ungati you are too much above the normal. Saka unogona futi kuita a barrier to yourself. Even munhu iye akatanga kuimagina kuti akomana zvino avasisava neka accent kavaka ndinosvika navo kuchivhu mudhara ivava vasvikike navo. Uchinzi uri kutonooneswa kana kuti kunointroducwa so unoenda wakarova kamwe kakapfeka kamwe kekuti unonga wakapfeka tublouse turi kwamazano kakasvika apa keke kuti kanenge kakadai apa kwesoku kusina kana kupfeka you know kuti nyange uchitosvika mukomana wako anotombonyara kuti akomana anombotaura pamwe nechibhendo nzi wadi kumboisa kaZambia kunokuva wobva ngavaziva kuti ndozvandiri ngavabva vandiziva kuti that's me, that's what I am. Saka yes they will know that that's who you are but vanogona kutadza kukudi kukuunderstanda kana kuti vanogona kutadza kukunzwisisa. Why? Because unenge waita a bit too artificial. Saka what I'm saying is pane imwe pride inogona futi kuita against you inenge isiri reasonable. Even a pride iri reasonable yekuti you want to maintain your value but at the same time present yourself as a natural person. Wakatogeza wakaisa makeup yako azviro kuti kana waita natural kuti uchaisa unotoisa makeup yako zvakanaka but you are natural, you are you are munhu anotaurika naye wokuti uchisvika uchero vanhu vachikuonaka vanotoona kuti munhu anotaurika naye vanotogona kuya vachipresentawo nyaya dzavo kwauri zvakanaka because you are normal, you are natural. But pane kamwe kapride kekuti hautaurike newe vachitanga kutaura newe kudai unenge wakaseta rimwe zistandard rekuti slay queen ndiroro chairo pane uslay queen unogona futi kuzokuita kuti unoattracta the wrong people all together. Why? Because maslay queen pane type yacho inofarira maslay queen iye vakomana vayo vamwe vatanchitaura ivo mafeki mbinga vayo variko futi mafeki mbinga anofarirawo maslay queen. Saka kazhinji you find kuti slay queen nafeki mbinga vakasangana mukavaona vachibuda mumota pamunoti havane zvinhu zvavo but deep down vari empty vese vari empty. Saka hapana a genuine attraction, panongori an outward artificial lifestyle. Saka izvozvo futi can be a barrier. Don't be too artificial. Unoattracta the wrong crowd altogether. Unoattracta vanhu vefeki vega kazhinji kacho kaita a fake slay queen. Unogona kunge uri genuine slay queen wakazvarwa wakadaro uchibva mufamily dzanga dzakadaro zvokuti that's you. Kazhinji kana uchibva kumafamily akadaro munotogara mune marelationship one mafamily esize yenyu, that's fine. But don't be a fake mbinga or a fake slay queen. Unogona kuwana futi a fake mbinga yekuti munozochema mazotarisana mukatarisa mamwe vanhu vacelebrity chaiwo unozoona maiwe vagara manje vakuudzana kuti hanzi haabhadhare kana rent haana kana chinhu ndakaya nestovhu ndakaya nechi. Artificial life iya yamanje becomes a barrier.
Saka pride kazhinji, don't set my standards ekuzvinyepera, usasvike pakuzvinyepera kusvika ipapo. Unoza unenge watobelieve in your own lies, wega iwewe kuzvinyepera pakusvika kubelieve your own lies. Saka that's another thing. Never believe kuti kunodiwa mbinga maslay queen ndo anororwa. That's a lie. Some people, when they want a proper wife, they want a natural woman. Munhu anoda mukadzi wokuti achitaura newe anoda kutarisa kuti ndikazokuti wambuya mai vangu varwara kumusha, tinoenda here kumusha kunoona mai vari kurwara? Amai vangu akanzi varwara, hatina musikana webasa, unokwanisa unochererawo mai vangu mvura here? Fine, wakakurira mutaundi, asi ungazokwanisawo here kunogeza amai vangu kana varwara? Saka ndo zvimwe zvokuti iwe unofunga kuti uslay queen unoattracta, but kana pakusvika pakunzi pakuda kurorwa unozonzwa munhu agariswa nenyama dzake achinzi shamwari musikana wako takamuona but haasi wife material. Mukomana kuti honzi haasi wife material uya zvekungofara here mukafara. Iwe wototi hanzi vakandirejecta. Aiwa, is the way you present yourself or you presented yourself. Saka ndakambotaura futi other pane vakambonditeera ndichara nyaya kuti kana uchinointroducwa, musowo kunointroducwa, just choose. Unoza hazvimboshamisa zvematrauzi kana kuti zvokubata matrauzi kana kudii. Dress like a lady, be a lady. Ani makaona kana uchienda mukoti, unonzi wakapfeka jaketi rako nezvinhu zvakadzikama, so that you are trustworthy in appearance. Vakakuona vanogona kutaura unotaura chokwadi. Pane dressing inokuita kuti uluke like a fool, poita dressing inokuita kuti uluke like a wall, poita dressing inokuita I know to people of fashion, but pane dressing so it too sexy for the occasion, maybe if I may say. It's too sexy for an occasion. Urikunaintroducwa kuna mai nababa vemunhu. Wakupfeka tutu blouse chetu tunenge tune maneti all over, twakadi. It becomes just 1 minute. Hello, sorry, today there seems to be a bit of distraction. Saka ndo zvimwe zvacho zvekuti sure for one day unganyanyobvei ukangochuza hako kuti upfeke zvinhu zvako zviri nani, ukangochuza hako kuti uende wakapfeka dress rako nejaketi uri a lady. Do you know that there is pride in being a lady? I'm not saying kuti inini ndotomboitongwadza ndopfeka kuti maskin tight, jeggings, tuchindotopfeka zvakanyanya, ndinopfeka. I'm a liberal woman of today, but pane occasion yekuti ukaenda mukoti wakapfeka slay jini rakabvaruka, chero ukanzi ndiye akabata banga akauraya vanhu vanoti tariseo zvakaita, anenge ana mbanje, anenge anoputa, unongoita kunge wakafuta kuita zvese handiri kuona, because wapfeka zvinhu zviri kupfekwa wrong occasion. Apa munhu iye ukada umudza kuti ndikuenda unoratidzwa kunasi hanzvadzi yemukomana, womuti apfekawo zvakati, manje they have to know me, ndiri munhu wemashoti, inini vanofanira kunditambira, ndinototobva vatanga toona kuti ndiri wemashoti. Unosvika nekashishoti kekuti vanhu vanopera pawa vakakutarisa kudai, vanenge vakutaura newe vakatarisa kusaidi vachitonyara kana kukutarisa, and you expect kuti vachati mumba mauya mama, you expect kuti vachati mumba mauya muroora. Ndopaunozoona mai vemunhu vaisara vachichema kuti mwanangu ungandidaro here, hanzi ndakarambwa ndakarejectwa first day chairo. Wakasvika uchizvipresenta sei? Endawo zvokuti vanomboti munenge mamunyepera, matiye anoti kana ndamuona semunhu kwai, paichowo tu vanoti uri munhu kwai. Saka dressing yako it's part of your attitude. Respect yawapa uchienda first day shows a lot about how you value yourself and how you value that family. Unogona kuti inini ndo zvandiri, but hanzi nachipo vaudzei vantu pane timu rinobheja kuti harigone kupfeka madresses. Aiwa, hatinganyeberani, hakuna dress rinoruma munhu. Kana wada hako kuripfeka ukaripfeka hari kurume, tiringotaurirana chokwadi vasikana, handidi kunyepa. Ukaripfeka hari kurume, unogona kusarifarira, asi ukaripfeka hari kurume. Plus iwo kana uri wise, ndo panozotaurwa manje mukatarisa mubhaibheri mune nyaya yema5 virgins nema5 foolish. Pa10 virgins pane 5 foolish and 5 wise. Vese vakapuhwa mai malembo vachibva mumusha, vese vakanzi mwenje wako. Tese takadai vasikana muchibuda mumusha makabuda mwene mwenje wake. Asi chaunozoita nemwenje wako wawega is now what determines are you a foolish one or you are a wise one. Vabuda vakadaro, kune va5 veve vanonzi vakabuda vakangotakura chocho chega vachitoenda. Asi vamwe 5 vakatotakura mamwe mabhegi pamusoro, vakatobvunzwa kuti kumubhegi une akati ndine oil, iwe ndine oil, 5 vakati tine oil. Ava 5 vakati haisati kendenge.
ameno iye kana akasasvika iyo irimo oil ichirimo ameno zvake anosvika adzima ameno zvake anofanira kuti oil yacho ichirimo tiri kuenda takadaro ndove pride vatiri kutaura avaudzike ndiri kuzoenda ndakadaro zvenyu zvokuswera muchiremerwa nekutakura mamwe maoil zvazvina basa asi tinozonzwa kuti hanzi pakauya chikomba vakawanikwa foolish vaive bwai ndobva vakangwara vai vati hanzi chitipeiwo kayenyu yamakatakura ukati aiwa handi takabva tese makatoona nemabhegi maive nayo yekutakura kana maida makatakura chikomba chauya vaive vatumwa vanzi endai munotenga oil yenyu vanyimwa vaenda vakaenda rodhi yese ndovanhu vanokomplaina stereki izvino takanonoka kuuya akuzosvika oil yedu yapera mangadai makarigara mune extra oil. Saka there is always ability for wisdom to those that want to be wise. Mukana wokuve wise uripo, but pride can even stop you from learning what is right. Pride inokutadzisa kudzidza chakanaka. Unogona kuti handidi kuudzwa nanhingi, ningi ataura uyo handidi unzwa naye, but pride inokudzosera iwe wega mumashure. Chinodiwa munhu ive nemavalues, asi pride inokukuvadza muridzi wayo. Pride ndiro zimama remunyama chinzvonzi pride. Chizimama remunyama ndo zimama racho iroro chinzvonzi pride ndo zimama racho remunyama rino attracta zvinhu zvakaipa zvese zvaungafungire. Pride is the mother of every evil thing. Vanoba inyaya yepride hadi kushanda mabasa unzwa kuti handishande. Wambona vanhu vaive vanoita vazhinji vacho vanoita maburglary unzwa handite basa rekutambira $5 per week handite, asi anosarudza rekunourayira vanhu zvinhu zvavo vari kushanda $5 per week. Pride can take you into kuita criminal lifestyle. Pride inokupinza muprostitution because you want easy things. Pride inokupa kuvenga vanhu vane zvinhu zvavo. Pride inokutadzisa kunzwa kune vanhu vanokuudza zvinhu zvinokuvaka, inokudeterminera vanhu vekutamba navo. Pride is a witch. Iwitch iwewe uri kufamba wakatakura muroi wako mumauri, uri kufidha muroi wako. Pauri kufidha pride, uri kufidha muroi wako wega iwe. Pride yakashata. Pride inoita kuti usagarike newe, unotanga kusagarika newe woti vanhu vari kundirejecta. Pride inobhowa zvekuti do. Pride inopa kuve too critical unnecessarily. Unoita negative nezvinhu zvausingafanira kuita negative nazvo. Pride is a killer. Pride yakashata. Pride unozviuraya uri mupenyu nenyaya yepride. Saka pride hatidi kunyeperana. Ukada kugara nepride yako gara nayo, but dai zvaigona nditowedzwa kuti tibatsirane tese taitomboronayo. Asi pride inonzi goes before a fall. Paunozoerekana wakuda kuichinja unenge wapera basa mainhiya, unenge wapera manje wachikorobo wozonoti akomana ndakuda kuchinja pride, but it will be too late. Kana zvichiita nhasi svipa uti Mwari ndikubatsirei kubvisa chinhu chinonzi pride. Kuna munhu ane pride yokuti so amechitaura newe anenge akafinyama achitasira nese pasi. Kuna munhu ane pride yokuti kumba kwakavhakachwa nevanhu vasina mari, varombo vese avavhakachi kunovhakachwa nevanhu vane mari chete. Ipride iyoyo. Akakudzwa kuti varombe vava vazofe vakapfumawo musindiyani. Ndopaunozoona iwo zvinhu zvako zvisafambe, hauchakwanisa kunokumbira rubatsiro kuvanhu nekuti wakambovadadira. Saka pride is a killer. Pride is a killer. Pride inokuuraya muridzi wayo nekuchida unzwa musingade. Kana zvichigona svipa chinhu chakadaro, chinouraya marelationships, chinouraya chero mamarriage chaiwo. Nekuti pride zvainoita chero pauri wrong, inokudzwa kuti never say sorry. Pride haibvume kuti sorry. Pride inokudzwa kuti chingonyarara wakadaro, ingonyarara ngazvingopera wakadaro, haubvumidzwi kuita sorry. Pride inokukontrolera muromo wako, haikubvumidzi kuti sorry. Pride, so it's a killer. Pride yakaipa zvokuti do. Saka pride inopwanya chero marelationship chaiwo usati wamboenda mberi. Ndopamunozoona munhu anongodisappear, baive unzi akangodisapear handazomboona kuti akaenda kupi. Anenge amboedzako mana, uchitaura kudai. Unoza pane kamwe katauriro kaunoita nezvehama dzako kekuti chero munhu angaida kukurora anoti zvino kana uchidai apo kuti hama dzako kuzoti dzangu. Saka ndo chimwe chinhu futi chekungwarira ichocho. Unotanga kuti uchitaura nezveamai vako so unotaura ngotaura mai vemumwe munhu. Hai mai vangu avaite umanje unorekenya ngoti vapamara vana chane manje nditsika umba kwavo vanoti ngemuroi chaiye vane jerasi neni mai vako vakakubereka uchitaura nezvavo zvakadaro. Munhu yaoti kuzoti vangu achavati udii ndibva ndabva panapa. Saka ndo zvimwe zvacho zvokuti pride is a killer. My God. Saka ndine zvakati wandei zvandautaura, but takwanisa kubata nyaya yemaphysical. Tikataura pride, tikataura character, nanzi ndapedza hangu pacharacter. Takambobata futi nyaya yecharacter, but tinongozogona kukontinua zvedu. Then the other thing chane papride papapa izivai madifferences enyu. Wanai nguva yekuzivana chero matomumba, wanai nguva yekuzivana madifferences, so that haugari uchirwadziwa nechinhu chisingakufanira kukurwadza.
ukasagona kudzidza kuaccepta mamwe madifferences every day unochema nechinhu 1 zidza munhu wako woziva madifferences amunawo takasiyana pakati nepakati nepakati munogona kuti muri mumba 1 munopedzisa makutonge muri kuita competition. Why? Because uyu ari kuti handitike uyu ari kuti handitike madifferences enyu anokupedzisa kupai competition muri mumba 1 muri murume nemukadzi makukombita kuti ndiani anowina ingave discussion inotoita competition kuti ndiani anowina ingave chii munokombita muri mumba 1 mukaitwa vavengi mukaitwa timu dzebhora maita timu dzebhora kudaro panopinda vekunze vanouya vamarefuri munotogara mane marefuri enyu akutozoti mukatofona zvonzi ningati chii ningati ningawo pauri wrong makurefurwa nevari panze. Why? Because of pride. Mese muri kuti atiitike munotoda refuri anouya achikuudza kuti apa nhingi ndiwo uri wrong kuti chinhu ichocho chipfure mangwana futi muri kuda refuri. You are competing. Panoita competition murume achiti handiitike mukadzi achiti handiitike saka kana maita competition kudaro panouya erefuri ndopamunozoona hama dzekunze dzakukuonerai pasi munogona kutove mune zvinhu zvenyu zvakanaka stereki mune mota dzenyu mune chii but muchitongwa nevanhu vasina kana mota vachiuya vachikuweranisai. Why? Because mese muri kuti hatiitike. Saka chimwe chinhu ichocho chekuti success yemarriage is not just about the materials that you have kana maassets amunawo. Is the relationship and pride you have in the two of you as a couple. Pane relationship pride yenyu yekuti vanhu you present munoratidza kubatana zvinopa respect kuti vanhu vakurespectei but pagoita zvoti you are competing munotokompita vanhu vanototi kana mnaida kuti yozokumbira mari kwauri anotozoti anogona kuya kanokumbira nokuti munokompita nemurume people start to know that you are two enemies living together saka result yepride inenge yakaita escalate iyoyo pozoitawo zvimwe zvekuti iwo wachona unenge uchingowo pamwe umwe wako haumboitawo tinozviita tese vakadzi we all do that unopedzera wakutoita oversight yekuti you make decisions even wega. We all do that. It's not good. Ngatipote tichita consult each other and respect each other. Pane pekuti munoita madifferences ema plan. Iwo uri kuti mari yatinayo ngatitenge chi stand tigovaka. Iye ari kuti ngaitange yawanda kana yakwana totenge imba yakavakwa kudhara. Ichawanda rini mazuva ano imba yakapera kudhara iri kuda 60,000 US. Isusu tine 15,000 US. Ichatozopera katichiishandisa. Iyo pamurume wako ari kuti manje nini ndotoda kuti titenge imba ndoda imba yekuruwa chaiko ndokwandiri kuda kana kuti ndiri kuda imba yekugrenlon. Iwo uri kuti tatombowana 15 dai tatenga zvedu kana kubudiriro chaiko totovaka imba yedu 15 inogona kusvika paslab level. Iye ari kuti haina ngatimirei kusvika ndawana mari inokwana kutenga imba kugrenlon. Imba yacho iwo rizoti mari haife yakakwana. Saka pane pakutozoda wisdom yekuti ukaramba uchipusha nyaya yachona usina wisdom munotonetsana. Pakutoda wisdom yekuti unoitaura kana murume uchifuridzira uchirume uchifuridzira. Saka ndo dzimwe dzacho dzezvimwe zvinhu zvokuti pride is a killer muma family marriages nema relationships. Saka imwe nyaya ndataura nyaya yemadifferences dzidzanai uzive madifferences. Kune vamwe ndakambotaura last week ndikati muBhayibheri mune nyaya yaAbigail. Bhayibheri rinoti she was a wise woman. Veshua takationa nyaya yacho yakaitika kuti she was wise. Murume wacho ainzi Nabal raitoreva kuti foolish zita. Murume uyu aive foolish. Madecision ake aigona kutouraisa family yese. Akati David amukumbira kuti ndibatsirewo ndinoda chikafu ndanaseka. Akataura mashoko akashauda David akaita sei. But David angariwe hondoka. Anga ane timu yakasimba. David akati ndakunouraya family iyoyo. Mukadzi uyu ane wisdom akamhanya akaenda kumberi haana kutozoconsulta. Muri kuona difference. Tinoti kuconsultana kwakanaka but mukadzi uyu akaziva kuti murume wangu ne foolishness. Even ndikatoda kumuconsulta kuti ngatiende kunoti sorry haabvume. Pane zvimwe zvinhu zvinoitwa nevarume zvinotisikira moto muziso. Anogona kutuka kana kumba kwavo kushaudha family yavo zvokuti iwe unosara uchiti nhai vedu we vanhu vekumba ikoko vagoti naimi. Saka nemurume wako newe unopinzwa mubracket kandi muri murume nemukadzi anenge akumbirwa kunzi nhai pari kuda kuti paitwe chakati mufamily pari kudiwa macontribution agoshaudha family yese mari yangu hamuione majaira muda kuti agorafura musha wese. Vanhu vevanhu vafunga kuti ndiwe uri kumupoka pressure. Ona vanhu vese vakukuignore. Iwo semukadzi kana ukachenjera unozoenda nerweseri wongotsvaga tetere musha kana rimwe kuti unochifungeka hanzvadzi yenyu munomuziva ndichi how can we help ndobatsira zvangu imi munomuziva kana neni ipapo ndakatozotaura naye funge ndamutadza asi ezvine ndichataura naye tichazvigadzirisa mamuchida kuti tiite sei ndina hangu pashoma apa handizogone kuwana yese yamuri kuda noti ndiye ane mari saka ndandiko ndikaisa hangu 400 inobatsira here 400 rand
so that at least unodzimura moto. Why? Because kune vamwe varume vanovhura madho ekutoroiwa chaiko. Unoroiwa nenyaya yekukanwa memurume wako, anokuvhurira madho ekuroiwa, anongokanda chero shoko raakanda, iwewo newe makungonzi mese. Saka munogona kutovhurirwa dho rekuroiwa kunzi vada kushamisira, mushemo makasvika anenge achivhairira vanhu achiita sei. Saka iwewo kana manje uri slay queen, munotobatana mese maoko muchivhairira makaisa mazibluetooth munzeve mushana nevanhu vari kumusha. Unoza pane zvimwe zvinhu zvokuti waenda kuruzevha kugokwe kumukati mune chesaromo, uende ukaisa mazibluetooth epanzeva ayaye, uende uchivaratidza zvimwe zvinhu zvekujubek zviri so technical zvavasina kana basa nazvo. Ichi chinonzi chakati chinoshanda so, unacho here ichi? Unondibvunza kuti ndinacho ndochidii muruzevha. Saka zvimwe zvokuti iwewe manje kana uri mukadziwo wekuti une pride newahwitike munotobatana, but kana uri a wise woman like Abigail unodzimura moto. Unogona kuzwa muti ichocho kuno kumucharegwa kuchiburitsa hachinei navo. Asi ukasadaro pane vamwe zveshwa kana vakadzi variko futi vakadzi vakadaro vekuti anonga achishamisira achiburitsa zvino. Munochiziva here ichi kujubek ndo zvatakushandisa zvisenge isusu timu rediaspora kana tienda kuZimbabwe. Ndakazona imwe joku yakanzi vediaspora zvamakuya hamusazoita zvenyu zvokuti muya nefollows dzechingwa neflower mobva makatakura migomo yemango nechii zvinopfuura mari yamauya nayo. Ana ungoti retiri pachii nhasi retiri pachi kwedu isusu chinoita $2, ichi chinoita $5, ichi mewe chodhura kwedu hausiko mani. Ingoitawo zviri papo. Gobva wanyanya kuti nyika yese nasvika ari kugogodza anotobva aziva kuti hameno kwawakabva. Kamwe kakungoita so kekuti diaspora ngatiite tidzikamira ipapo ngatidzidze. Ndakaiverengawo ndikati iyi yandibata mapatsi. Saka sediaspora ndo zvimwe zvokuti tiende tichidzidza izvozvo patiri kuenda kumaholiday apa. Saka anyway, nguva yangu yapera, ndakusiyai zvangu tozokontinya next week kana tawanirwa nyasha. Hanzi Natembisa, please give me half the wisdom you have mama. Kwani kudzidza nemamistakes wo tinotoitawo mamistakes aya. Saka zvinzi kazhinjika kutobatsirana, ukateerera zvandadzidza uchavoita zvandakafoira, ukatonzwawo nevanondiziva vanotokudzwa kuti akafoira pakati nepakati. But the good thing is I'm sharing with you what I've learned and what I've failed, so that iwewe hauchanetseka kuita do the same mistake kana kuita go through the same mistakes. Instead wabatsirika kuti uchitorawo nepandakapfuura napo. Hazvisi nyore. Marriage haisi easy, it's a difficult institution. Saka pane ma-issues waya ma-physical issues anoaffecta. Poita ma-issues ekuti muma-families backgrounds enyu chaiwo anogona kuklasha. Anogona kunga akaklasha zvokuti kufamily kwawarorwa kwachoka, no matter how good you want to be, they just can't understand you. Kana kuti they are pushing too much, they expect too much from you. Vari kuda too much, waedza. Vari kuda too much. Munotambira 5,000 nemurume wako, asi mademands ekumusha kwake anotodarika 5,000 yacho. Iye wacho murumeka anenge akarerwa namai vari single woman wotomboti handisi kuti ndizvo ndikuda kupa example. Handisi kuda kuti vana mama vedu vari pana pakarera vana vavo muzoti apa mandirwadzisa. Anenge akarerwa namai vake. Mai vake she went through hell kuti mwana yasvike paari, ndiye akuroora. Saka anoda mai vake zvokuti chavataura muromo mumwe chete. Iwo wasvikawo kawamama wakudawo attention yake yese, mama vake vari kuda attention yake yese. Pakaoma futi ipapo panonetsa. Mama vake vari kuti achiitwewo kuti chinoitwa. Saka kana watopinda, saka study your situation. Marriage is about studying. It's chikoro. That's why it is an institution. Marriage is an institution. Ndakambotaura ndikati I don't know why, but ndo institution yandakaona inopuwa vanhu certificate ivo vasati vaigraduata. Uchiroorwa murutanga kunochata makutobva ikoko makabata inonzi marriage certificate. Marriage certificate makambogara mese here hatina, makambodi hatina. Munemba musati matomborara mese mamuri vayo vekuti mamakaita zvenyu zvinodiwa naMwari hamusati mambozivana, asi mapiwa certificate yekunzi matove mese muchafa mese muchagara mese muchadzidzana muchawirirana muchatodi nepakurwara munowirirana munogezana. Apa hamusati matombo answer questions echikoro chacho. Chikoro ichi unopuwa certificate yekunzi wakasimba. Marriage certificate inoreva kuti you are strong. Kuzvipinza umu, kushinga ikoko kuti washinga kumupinda imomu, certificate yako ishi. Unopiwa certificate yeushingi iwe usati wanyora test yacho. Chimboti vakabata macertificate yavanazi vakurwadza kwawo imbondisekesayo. Muripo here team marriage certificate murimo here? Mekuti unochitasa chipepa ichocho after 2 years kuti akomana ndandakazondo zvandaisei nezvi. Dai ndakamhanya musiwoyo.
but Mwari vakazviita vachizoti vanokupa simba rekukunda. Saka institution yekuti haikona kuipinda uchifunga kuti zvangu zvapera, ipinde uchiti zvangu zvakutanga. Ndakutanga chikoro chaunopuwa certificate usati wagraduata. Unopuwa certificate yeushingi iwe usati wadaira mubvunzo. Wakuchizoona kuti zimunhu racho rine ngonono dzisingaite haurare, wakuchizoona kuti rinotsenga richitsenga, wakuzoona kuti haridi kugeza rinogeza ka1 pavhiki, wakuchiona nzara dzake kuti dzedze black, wakuchiona kuti ane kamwe kahwema kari panyama yake, you start to see all those things. Asi certificate watobata haichabvaruki. Chero kaibvaruka inoramba ichingori valid. Chero kaipisa inoramba ichingori valid. Apa makaunganidza vanhu vakaungana mukafara kuti taita certificate. Saka ndo chikoro chacho. Saka ndoda kuti ndibatsire munhu yao kuti I didn't know what I was entering into. Wakapiwa certificate yeushingi yekunzi washinga kuti uchanonyora exam. Wapinda kuti ndichanoionera mberi. Saka maexamu nematesti acho ndiwo acho manje amakuona amunochema nawo ayai. Ndo matesti ezvamakapindira, makapinda mukanzi makashinga, mukati yesi, mukati ndinozviona ndamo. Saka ndo mahazards nematesti acho iwayo. Saka kana wakugive up test wakutofoira, unofanirwa kuita first test yako iyoyo, unofanira kutoita test uifese. Ndaukatiza test wozoti wakapinda muringi wamboenda uchindiri wrestler, mamazana wrestler vaipinda vachijamba jamba vai. Vachinzi how kogani ropinda rakadai mamasuru richipinda apa rinenge rine rimwozi giant undertaker richipinda rakadai rakabata coffin, vakatarisana so vachierana, vatobvuma akakupinda muringi, vatobvuma kuti tiri vashingi. Asi unozoona manje rarohwa ratirapata manje rakunzi 1 2 3 ona iro kushinga kuya kwese mapapiro ese adona, zibhandi riya ranga rakasungwa rati pasi mwakacha, ona step yachinja manje iro rakufamba zvishoma ratarisa pasi manje. Ona kamanager kacho akaneti koyaka chimhanya kamanager ako kanoyaka chimhanya kusvika komubata unoza kuno mamanager aenda anzwira tsitsi chero arohwa munhu wake anoya achimira naye achimusimbisa. Saka ndo zvakaita marriage. Unotombobviswa tumapapiro twese, unosangana nerimwe giant marriage rawo kuti pawapinda waifunga kuti ndawana munhu wozoona kuti my god ndine giant risingaitike, harifadziki. Ukabika ichi hachina kuibva, ukabika ichi chiri kuvava, ukabika ichi handidye, wombobva uite chakati handifarire chawaite, hafadzike. Ushoti naimi kundakamboitei kweni, asi ndakabata kachimarriage certificate chiya chiripo chine zita rake, kuti ucharidzima zita rari harichadzimike. Saka paakuda ushingi hwekuti Mwari ndibatsirei. Saka Mwari pavakazviita kuti unopuwa certificate usati wapindamo, vaiziva kuti inini ndini ndichakupa nyasha negrace dzekukunda kwacho. Saka nyasha negrace dzinobva kuna ivo. Saka maphysical watiri kutaura aya haugone kuwakunda wega, anotoda manje kuti uchiti Mwari ndibatsirei. Mwari kando vakasika munhu iyeye. Mwari vanotoziva, vakatomuziva baby Ruth hanzi ndakamuziva achiri mudumbu ramai vake. Nepese paakarejektwa pese achichengetwa namai vake Mwari vaimuziva. Iwe ukanzi uya uite helper wake. Saka kuti ugone kuti mupfekedzane, ndambotaura kuti anenge magroove kana akasapindana kudai chinhu ichocho chinoramba chiri sheki chichita noise. Kusvika magroove apindana kudai Saka pane pachada kuchekererwa, marriage inenge magroove. Pane pachada kuchekererwa, pane rimwe richatobvuma kuchekwa, nokuti magroove wayo ese akaramba kuchekwa anoramba asina kubatana. Saka pane pachada kufailiwa, pachifailiwa ndopai pamunenge muchifailiwa muchimbotiza mombodzokera kumba monzidzokera wodzoka muchifaila. Pane zvinofailika, pozoita zvimwe zvisingafailike. Pane zvimwe zvaunoona kuti aiwa izvi ndinofa. Kana uchirohwa uchitorerwa shamu nebhandi mukadzi mukuru, unofira mahara. Hapana kufailiwa kwakadaro. Iyo haisi filing, abuse. Saka pane paunonida kudzidza kuona kuti apa abuse, apa kufailiwa. Pane filing inoitika muprocess. Ndachikoro chandataura kuti it's a school, it's an institution. Uri kuipinda hamusati magara mese, muchatanga kudzidza namafemero chaiwo. Pane umwe utananga achifema zvinobhuwa, ndakambonzi nomwe mukadzi mama inini handichaziva zvekuita, mafemero ake chaiwo anzanofema chi ndikati kwanga usingazvinzwa, nzi ndasingambozvinzwa patikatanga kudana namheno kuti mafemero anoita so. Kana uri usiku anotsenga mukanwa hanza panenge ari mugodzi mangu chaimo. Zvese izvozvo chikoro chawakuchiona wamukati unotiza here?
kwete utize wakuti Mwari ndibatsirei. Mwari vanokupa rudo. Kana une true love you contain nema mistakes eumwe wako. Panoda true love. Saka tagumira pama physical. Ndachifoti ndichabata ma spiritual issues ano affect ma marriages, but all the same hatichakwanisa here kuabata nguva dzedu dzapera. Nhasi manheru tine prayer time yema marriages. Theme yedu yanhasi divine marital intervention. Tiri kunamata kubva kuma sisters ari kuti inini ndagarisa ndichingoita delay kana kuti one after the other azvibude. Tinenge tine ma prayers atiri kuita nhasi manheru, divine intervention, divine marital intervention. Kana varimo vari kuti I don't know kuti ndo zvese here Mwari zvavaiti ndo marriage yacho zvandiri kuona izvi handizochitupa ichi ndo zvachaireva here chandakasaina. Ndo zvimwe zvatinoda kuti nhasi timboti divine intervention. Mwari uyai, kune vari kunditsara marriage yangu, kune vari kunditsara muchato wangu, kune vari kunditsara, pindirai physically, spiritually. Haisi kudai physically, iri kuda spiritually. Handimanidzwa nhasi ndapinda ndichiridza Java vanga vachiimba kuti hello Mwari, imbouyai mupindire nyaya yangu. Kune vari kunditsara, imbouyai spiritually. Saka isusu kana takuita zveprayer tinenge takuti Mwari uyai spiritually, tombodhila nema altars, ma spiritual altars asingade dzimba acho, anotaura iwayo. Pane ma altars anototaura ekuti ungaite zvese zvatataura zvigozvita nemazvo, asi iro rinenge rakamira chete altar iroro rinongomira so ushoti chandatadza chi, hapana kana chawatadza, asi pane altar rakamira, kungave kumhuri kwemurume, kungave kumhuri kwako. Altars can be in any family. Anototaura kuti marriage no, akatomirira izvozvo, anenge achimonita, anokusiyai mugodanana pakungotaurwa marriage chete rotaranga kuita active. Anogoya agotokuratidza mari kuti iyi mari ndachengeta ichi, ugotoiona, ugoiverenga, ugofara, ugoudza shamwari manheru kuti haini kwangu zvaitika, asi kana gore nondakunda ndakaiona mari, akatobata 20,000 rand chaiyo ndakaiona, asi haisvike umba kwenyu, haisvike. Panoita story imwe wiki kunonzi mari yacho kubhenki vati haitoreke, the following week ugodzwa kuti ndanyimwa off kubasa, the following week wanzi hama dzangu dzati zvadzina nguva dzati muna May agosvika wanzi ana sekuru vangu vati tete vanoita izvozvo havapo, vakaenda kwakati vanodzoka muna July, December, izvozvi kuno umwe akapromiswa kubva February, tamuna December. Haisi kungobuda chete kuti ipinde mumusha menyu chete, pane zigedhi rakakiya kuti ngii kuti muno mumusha haipinde yanhengi, haipinde mari yacho. Ende uri kunyatsoona kuti shuwa mari iripo, akuti unyatsoona kuti saka chiri kuitadzisa kupinda mumusha menyu chii, handiti unoona. Saka ndo zvacho zvekuti iyo inenge yaspiritual. Saka jamasi akati Mwari hello, imbondidhilirewo nenyaya iyi. Iya haisi kuda physically ndinomaneja, ndokwanisa kudhila nayo physically. Iyi yakuda spiritually, pindirai, pane vari kutsara muchato wangu. Saka nhasi ndoda kuti kana une shungu, uya udhile nevari kutsara muchato wako, uya udhile nezviri kutsara muchato wako. Unotijoina manheru nhasi na 9:30 UK time, inenge iri 11:30 South African time. Tichambodhila nema spiritual issues emarriage. Kunyeba chako munondizoti nini ndogara ndichitaura kuti iwe usakundwe nezvisingataure. Why? Because iwe unaro simba rekudhila nespiritual, unaro wakatopiwa. Luke 10 verse 19 ndoda kuti mufano iverenga uite hasha kana waiverenga. Luke 10:19 inoti you've been given power and authority to trample upon snakes and scorpions and to drink poison and never die. Wakapiwa simba rekuti chero zvepasi zvinokambaira nezviri pasi pemvura, une simba rekukontrola marine spirits, une simba rekukontrola witchcraft, une simba rekuti varoi go back vasvika pamba pako unowanza kuti pangu hamupinde go back, vanoona pane moto uchibvira nemuromo wako nesimba raMwari rinoshanda mauri wakaripiwa. Saka don't allow to be perfected na Satan. Unaro simba, asi chariri kuda ruda kunzwa voice rako. Pane zvimwe zvoti ukati ndinamatire ndokunamatira, asi zvinoda kunzwa izwi rako iwewe. Saka ukaita umedhemo wekuti unoita umedhemo wekuti inini ndinoda matirwa 500 rands, alright ndiri kuisa 500 rands ndinamatirei, unodyirwa ma 500 rands usina chiri kuita. Pane zviri kuda kunzwa voice rako. Nyange ukaita slay, rega uita slay for your life. Unaita slay kunzoko uchirara uchichema usiku nestress nechi uri empty mukati meupenyu hwako. Saka ngwarira kwekuslayera, kuzveta kuslayera pana Mwari, kuti Mwari nini pane vari kunditsara uchidhila raMwari, kwete kuslayera iwe uri empty, zvinhu zvakasunga uchiti hanzi slay. Slay ine panzvimbo payo nepainoitirwa. Wabva kuslay kanda uko chiwigi, kanda maeyelash ako uko, bvisa ukanda uko, udhile nema issues uchitaura kuti nezita raJesu ndakutsika dhimoni pano, uchitsika dhimoni, kwete zvokuti unoslaya nemuprayer uti ndokutumira mari mundinamatirewo, unodyirwa mari mahara.
Iwewe unaro simba rekunamata, wakasikwa naMwari, une capacity yekunamata iyewe. No matter how slay you want to be, you can pray out your own situations. But ukadecide kuti inini I'm too slay queen, uchafa uri slay queen anongofadza kunze, uri kunze ukonoita unge une zvakabatana, wamumba wavhara dhoo. Ndopa munozoona nzanzi akanwa akaita suicide. Kwakaita suicide sei? Munhu airatidza kuti zvakabatana. Emptiness. Mukatarisa macelebrity vakadzi vanonzanzi akanwa overdose yemadrugs. Unowadii madrugs? Andi madrugs anoshandiswa kuti uite drown yesorrows, uve happy artificially. Maningikiri madrugs wangu wako adi. It's because out there people think you are happy, people think you've got it all together, but inside wavhara dhoo rako you don't have it together. You'd rather have it together in privacy than in public, uchizvinyepera. Saka you can only overcome nyaya dzespiritual nespiritual handidi kunyeperai. And ungaende kun'anga ukamboneturwa fire extinguisher ke 2 minutes, but prayer inoita uproot the cause. If fire extinguisher dzimwe dzamunopiwa dzino expire, but when you deal with the prayer it's permanent. So I am done today. Tinosangana next week nenyasha. Imbondidaiwo tuone hanzi na favored mandi dead and kukanda ma eyelashes uko pa mazano ngati eyelash chako chakati bwe so chidai obvisa ukombokanda paside, obvisa chiwigi ukanda uko, obvisa zvese zvekunyebera mahips, obvisa ukanda uko. Iwewe wotanga kutaura naMwari wako, unenge wambopedzwa kufara. Unomboda kuti kana uchera unzoende neconfidence. There's nothing wrong, because you have to look, present yourself in a way inokupa confidence. Saka if it means kuti hembe yako kuti igare, inoda kuti utenge uchiita zvinoita kuti ishikwane, fair and fine. Kana unoda kuti maziso ako anyatsoita full, ma-eyelashes anoita kuti maziso anyanyoita full and you look beautiful. Saka there's nothing wrong. We are living in a world of technology. No technology yacho, you can't do without it. Saka hapana chakamboipa. But after that, remember, you need God. Usanyanye kurivara. God is real. You need God. Hauna kusika wega. Usazonyanya kuzvinyepera. You need God. And that's when pane maissues ekuti unozovadedza kuti hello Mwari, pane zvekutsarana zvekuitika panapa izvi zvakuda spiritual, and God is ready to answer. He says, call unto me and I'll answer you. Call unto me. Haangodaire kana usina kumudaidza. Usachema uchiti neMwari vandirasa, wakambovadaidza here handina. Avauye kana usina kuvadaidza. He says, call unto me and I'll answer you. Kana wandidaidza ndinouya, asi kana usina kundidaidza handiuye. Unogona kudeedza nyika yese uchiudza vanhu vese maproblem ako, ugodza nemaprofita acho nemapasta maproblem ako. Iwewe unovaziva here? Wakambovadaidza wega here? Because ukandiudza inini ndichavadaidza inini, but iwewe vacho wambovadaidza wega here? Vari kuti kana vari kuti call unto me havasi kutaura isusu chete mapasta ne, vari kutaura newe kuti you can call unto him. Iwewe unogona kutanga wavadaidza, isusu tozosapota prayer yako, asi iwo wambovadaidzawo. Ngavakuzive zita rako. Kana usati wavaziva, ndoda ndingokuudza nhasi kuti vanogamuchira. Chero pfambi iri kubva kunopfamba vanoigamuchira. Chero mbavha iri pakati izvozvi pamwe itori mumba memunhu iri kuplana kutora inogamuchirika. Unotogamuchirika zvauri, whether your background, maybe wakatora murume munhu urikutogara naye and uri kuti manje ndotangira pai, vanotokuda wakadaro. Pane nyaya yekuna Lukuya yemukadzi muSamaria kuna John 4, mukadzi muSamaria anga ari patsi aenda kuchera mvura yake, vaiva nevarume 5 vakasiyana navo. Hatizivi kuti akasiyana navo pakudii, maybe vaivo mutsarawo, hatizive, but Bible rinoti akanga atomboita vamwe 5. Wechi6 anzi hasi wake anga achitori mumba, kureva kuti kana asiri wake ndiwe mumwe munhu. Saka anga tori mumwe wechi6 anga akatorara mukabedroom, auya kuzochererwa mvura yekugeza. Asi anowana Jesu vakamumirira. Jesu vanomirira chero zvakashoreka. Jesu havasarudze, nyika ndoinga kusarudza kuti hanzi uko akabva nako hacharoreka. Jesu havatarise izvozvo. Unotororwa kana nyasha dzavo dzagara. Tinomwana Jesu vakamira kutenderera kubva kwavaibva kwese uko, kutenderera kuti hanzi ndoda kupfuura nekuSamaria, kumirira mukadzi yeye. Makamirira mukadzi akaita sei? Ndakamirira mukadzi pfambi. Mufambi yacho murida kuidii? Vanoti vataura nayo, tinoiona pfambi yaya yakumhanya ichiparidza shoko. Ndoda kuti ndikuudzwa kuti it doesn't matter what you have gone through, it doesn't matter your road, it doesn't matter your experiences, it doesn't matter wakapfuura nepachi, it doesn't matter kuti wakapinda munganga ngani, wakagezwa nemishonga mingani nemiswe mingani. God loves you the way you are. Vanoti come the way you are. Come the way you are. Zvawakaita izvozvo, mesi yako iyoyo, maybe you have gone through sexual abuse, hama dzese dzichirara newe, zvokuti wakavenga hama, wakakata matais, because now you think about it, une bundu, une zviri kukurwadza. He says bring your yoke, uya nekuremerwa kwako ikoko, uya nako kwakadaro kuremerwa ndokunzwisisa. Pane pekuti haunawo kuzviudza. Ibundu riri mauri, ikensa yamauri, wakaichengeta, haukwanise kuudza mai vako kuti hanzvadzi yenyu yakandirepa, haukwanise kuudza mai vako kuti baba vakandirepa, haukwanise kuudza
asi zvine bundo riri kukudya. Jesus Christ says come the way you are. Ndonzwisisa nyaya yako. Vanhu tine dzimwe nyaya dzekuti hatigone kudzisheya but dziri kutidya zvakaomarara. Unenge uchidyika mauri zvako kuti vanhu vanoona uchifamba but inside you une nyaya yekuti hauna kuiudza. Jesus Christ says come the way you are. Uya nenyaya yako, ndichakutakurira nyaya yako inorema ndokupa yangu yakareruka. Yakareruka ndeyekuti chi? Ndeyekuti wakaregererwa. Vanotakura matadzo mistakes failures nekutukwa cases witchcraft yakaitwa pauri, iwe wokupa righteousness and peace kana vatakura zvako. Saka whether varoi vakatamba newe, vakatamba nemusoro wako, vakatamba nezita rako, vakatamba nezvipfeko zvako, kuna Jesu anosunungura zvakasungwa. So join us tonight. We will be dealing with the spiritual issues, marital issues, divine intervention. Kana ichinzi divine intervention takuti pakuda denga kuti ripindire nyaya yako, marriage yakuda denga neyangu wani toda denga. Hapana munhu asina marital issue. Ini ndine dzangu dzoti ndikakuwaradzirai apa ndikadzibuditsa munotarisa pasi kuti akomana ya, but unotomira kuti prayer, if it's God's will it will stand. God's will is yes and amen. Saka nhasi unovari free timbodhila nemaspiritual nachinchakwanisa kuataura pano but nguva yedu yapera. Tichataura manheru pamwe tozvadzokorodza edu pamwe next week kana tawandirwa nyasha, but we will continue with our topic. Thank you so much for joining me. Imbotauraiwo neni ndimbonzwawo zvamuri kufunga. Ini ndofarira kunzwawo mharidzo dzenyu. Saka ndakumbonzwa hanzi naFavored. Yet love you so much, Evangelist. Thank you God for you. You were sent to us at a time like this. I love you too, Otilia. Thank you so much. Hanzi Natewani, thanks. I love you with the love of Christ. Chena, you follow me. Inini kana mukasandudza love handibve pano nasi. I love you. Imi mufano ondidawo. I love you so much, my sisters. You are sisters to me. Amen, amen, Mama Matemba. Hanzi Nachenai, I love you, diaries with the love. Chenai, you are a scholar. Iwoga, dainda ndine present ndakupa. Iwo waida kupuwa present ye diaries certificate. Wakashinga sevanhu vanotora marriage certificate vasati vanyora test ndokushinga kwawakaita. Hanzi Nas, Eve, thank you. Be blessed, Evangelist. Asima matofanoenda. Asa vana kuti baba yava toenda amanaka vana vakaoma. Hanzi dead paukanda mawigi. Evangelist mukushandira upenyu hwangu ndakugona kutaura nabi. Munodadisa. Oh, thanks talent. Thank you so much. May God bless you. More grace, sweetness in that marriage. Mitirwe zvakanaka. Thank you so much. Hanzi Nachiera inangu I think ko pasomanya sei Chiera nada. Hanzi nangu I think prayer or no prayer, if that marriage was not meant to be hapana. Ndo zvatataura zveshe. Kuti pane pekuti hapana. Maybe foundation yacho was not even love. There was no love. Wakanga wasangana oneka munhu kango pretendawo. Or iwo wachona ndiwaita grow out of love. Or foundation yacho was never right. Iripo zveshuwa kuti munoona kuti apa hapana. Iripo. That's very true. Kana mumwe wako asiri willing to fight, ndo paipa tanetsa. Tataura kuti ukaona iwe uri kuita fight for it mwasiri, panonetsa futi ipapo. Panoda kuti mubatane maoko, but iwewo futi imbofind out kuti iye sei asisiri kuita fight, achiri interested here. Panoda kuti munofanira kufesa reality. Do you still love me? No, I don't. Handichisina rudo. Hapasina. But pekuti muri kudanana asi pane zviri kungovhiringidzika. Saka foundation plus state plus my phase ndo ndazoita carried away. My relationship nema marriages ane ma phases. Pane honeymoon phase. Ndoye yekuti unoberekwa, unogezeswa, unobikirwa, unoitirwa zvese, audzwe no mazuva iwayo. Chero kati let's go kwakati usiku na 2 am munotomuka muchienda. It's a honeymoon phase. Ndoye yekunge kana muri pa dating muchangotanga kuroorana, you be so important zvoti chawataura chinoitwa. Ukati ndoda kuti ma chips na 2 am anotonotsvagwa ma chips na 2 am. Saka phase iyoyo ye honeymoon inopera, pozoita reality phase. Ndo reality yayo kuti manje kana waimbobikirwa uchiti ndakaneta wanzi garapo ndibike, ukazoti ndakaneta unonzi akarufunga tachabika ndiani. Ko rafu yabva kupi? Wongosati wambozvijaira. Pane reality stage manje yekuti machijairana. That affectionate love yaya yaita kakureducer. Pane familiar type of love. Ya familiarity yamanayo yekuti magara mba wani. Apachisina that yatinoti attraction love yekutanga yaya yokuti waiwe uchawataura ndo chinoitwa unenge honeymoon stage yapera. Pane reality. Mapinda pa reality pepa manje vana vari kuwanda. Kana vana vawanda yachinja futi phase.
attention yawaipiwa yakuenda kuvana, attention yawaisa futiwo yakuenda kuvana. Ma stages amwe anongori natural. Of course, you have to work hard to balance those stages, but some of it you cannot change it. Saka pasvika pamastages ayai ndopekutiwo pamwe utarisira kuti munhu achaita zvaaita kudhara pane vana unonzwa kuti handi pane vana here sara umbotandarawo nevana inda kumboenda unotandara nevarume somehow zvotanga kurwadza because ucharamba uchicompare. Saka iwewe accept mamwe maphase as they come, but you can also maintain that honeymoon stage. Vazhinji varipo vamwe vanogona kuti amaintaina murelationship mavo, they agree murume nemukadzi kuti we want to maintain that stage yataive hatidi kubva pane iyoyo. Saka zvakuenda nefriendship yenyu. Saka it's important kuti kana muri mafriends mudiscuss kuti uri kumboona kuti marriage yedu yapa stage ipi, taapa stage yekuti taama strangers tiri mumba one. Inogona futi kuti mabva pahoneymoon moenda pareality modzokera kustranger. Kana musina kuwana enough time to court yekuzivana munodzokera kulevel iya yemastrangers futi at some point imamba one yamakuchitanga kudzidzana zvinhu zvamaida makadzidzana panguva yamaidanana, makuchitanga kuona those differences and now there is friction between you. Saka iyo ndo dangerous stage, ndo stage yekuti vazhinji either vanorambana kana kuti vanosimba. You go through friction and testing each other. Ndo pekuti pakuda kudecide kuti pamuri makurealize umwe ari foolish umwe ari wise, ndo stage yacho yefriction. Pozoita stage yesettlement yekuti mabvumirana kuti zviweke, wani anotopfava kana kuti ninga anodai kuti anodai madzokera pasettlement stage. Mapa settlement stage vamwe vanobva vadzokera futi kuhoneymoon, vamwe vanoramba vari pasettlement stage. Saka maphases iwayo unofanira kuajaira kuti tiri paphase ipi and talk to each other kuti what kind of marriage do you want? Do you want a roses marriage? Do you want an artificial marriage? Do you want a reality marriage? Munofanira kuziva kuti mufare mumarriage menyu, what are your expectations? You discuss as a couple. Saka ndo zvimwe zvacho, but we'll touch on that maybe tozvanzozvitaura next week tine nguva. But for now hanzi muri kupi namuchina muri kupi? Ndiri kuUK, but ndowanika papeji rangu rakanzi Evangelist Debra. Ukaenda papeji roro unondiwana. Tine group rinonzi Radical God Chaser, tine WhatsApp group remaprayers kune veve vanoti handizondotangira pai kana kudzidza prayer. Tinobatsirana how to build my prayer points, how to pray things that you pray for about your life, my warfare prayers, my deliverance prayers, my strength prayers, you know, whatever. Tinongosimbisana panyaya dzeprayer neshoko raMwari. Saka unondiwana ipapo muchina yaupinda kudaira. Hanzi naTambu Jani, love you Evangelist, thank you so much. Your teaching ndondasvika late but ndadzidza or something. Kuongo chimbori kupi wewe? Wangori kupi wewe shuwa ungo kuti unozoya late takakumirira. But thank you so much for coming anyway. Tinongotenda nenguva yataita newe muitirwe zvakanaka. Hanzi favored muri kupisa nedzidziso yezvokwadi. Thank you for words of wisdom. Thank you so much for appreciating me. Njani umwati hanzi amen. Pane vakanditsara muchato wangu. Aiwa vakamutsara muchato wako vandodhiriwa navo spiritually. Sidhila nazvo spiritually. Hanzi ma prayers pano here. Aiwa toita papeji rangu rakanzi Evangelist Debra. Ukangotyapa paFacebook kuti Evangelist Debra unondiwana ipapo. Ndopa unondiwana Evangelist Debra sezvakanyorwa apo pana rev iyo yakangonzi Evangelist Debra kana kuti Evangelist Debra Chuma ina TSHUMA unondiwana ipapo. Hanzi nani indofarira kunzwawo zvamunofunga. Saka hanzi love you mwa even abataurawo kuti you got sent. Asi uterera nabi naireta inga zvenyu vamwe munotogara pasina habi muchiteerera. You are blessed. Wanaone murume akadaro, you are very blessed. Murume ane shungu nekuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. You are very blessed. Mwari vakuitire zvakanaka. Hanzi Nalini Makanyanya Evangelist, I like the way you are so realistic about everything. Thank you so much. Tikasaita realistic tinorova nyoka isipo. Tofanira kuti kana tichirova tizoti tikurova nyoka ipi todzana chokwadi. Love you Evangelist Matthew, your teaching ndasvika late ndambwaiverengai. I've passed 9 pa diaries here. I've passed 9 ze UK pa Evangelist Debra. Na nita kana uchiripo ita copy page rangu ka upaste kuitira kuti asanetseke kana dazojoina ma prayers. Hanzi teaching is fantastic. Thank you so much. Hanzi vanenge vari kupage kwavo Evangelist vanenge vari kupage kwavo ndi talent ari kuudza vamwe. Hanzi now wadzi love you. I love you too. Love your hair. Thank you so much. Thank you so much. I love you Evangelist. I love you too. I love you all. Hanzi na
come china chanhasi Plaxides mugari atomisa murudaidza anonoka. Love you very powerful. Love you so much. Thank you for the wise words. Chiri muchisaka chazvinzwira true. Ngatingodzidzei zvakanaka. Tinombokundikana chero indombokundikanawo asi shungu ndedzekuti tiite zviri right zvinodiwa naMwari, tiwane ropafadzo kuna Mwari pane zvese zvatinoita. Very wise teaching. And talk about being realistic and applying the word of God in our lives, my levels. Thank you so much. And thank you, Evangelist Shona. We are being blessed. Tendai, and Shona no yasotichwa itenderere kazvinoita chirungu umbotanga utsvaga wedhi racho chairo. Zveshuwa zvako. Tete vangu amwene vangu ava machuma vanzi. Thank you so much. Ndabata something. Thank you, Mama. Thank you so much, amwene vangu. And na bling Nita Evangelist, you were on fire. Nita ndikopereka page rangu Evangelist Debra ungoita paste vamwe vada kuzojoina manheru vanowana pekuti connectira. And I'm so happy I caught you live today. I always watch your videos. Thanks Kudzai. I pray for you that all is well with you. Amen. Saka tapedza zvedu. Musati maenda ngatimbobatsirana kutamba ka tichimbodhila nenyaya yemaspiritual. Tichimbonzwa nyaya yekuti pane vari kunditsara. Ukamboti tse uchikomentawo uchifara chibhaibhisana. I love you with the love of God. I pray that in the name of Jesus, uri pano, whether unema issues, a foundation, whether unema physical or spiritual or emotional, may the Lord locate you. Waniswa nyasha na Mwari nezita raJesu. Ndinonamatira favor pamusoro pako. Kana wangoriwewo munyama kuti pane chese chaunoita kana chaunobata achibude nezita raJesu, ndiri kutaura breakthrough pagore rinosati rapera. Ndiri kutaura nyasha dzaMwari kwete nyasha dzenyika asi nyasha dzaMwari. Ndiri kutaura kuti kana pane chakaitwa nemuvengi pamusoro pako, nezita raJesu ngachisunungurwe. Ropa raJesu ngaritaure pamusoro pako. Tozoonana vari kuuya kuprayer manheru, tozobatana. Vanenge vatadza next week mune muchingotarisawo ipapo kana SIS MELLY vatipa nguva muchangoona pakanyorwa kuti ndiri kuuya. Likely Tuesdays ndowanzouya Tuesday na 6 dzeko South Africa kana 4 dzekuno kuUK Muscat. But this week Tuesday ndakanga ndakabatikana saka ndazouya Thursday. I love you. God bless you. Bye bye.